Hi guys, I'm happy on time. All right. I'm just going to go my numbers, but at least in my comments I can see them now. I'm just going to go my but in my comments into kumaona. I'm seeing the comments. How are you guys? As we go. Thank you, Maya Max. Cleopatra, how are you? I'm good. Do you say Cleopatra? I need that hair. She said, please, Magatenge Pika Nesimuntengera. This other girl, I could say, in the camp poster number, Yapana Paris, and this is not Kiona. Thank you, Maya, hands of Browson, please. Yes, in Biamlamba, I am Biamlamba, Page Cocomas, and Kukusumuka Mepo, Chico, and I remember Biamlambo. Shurukuramba, they put 2 years of Tambira on I scan. Chico was the critic. Take you to watch it at 1 chet and don't do a one go one sara nae. Don't take a nimbo potekera o Quambiam Ramp. One and put Zakata Gari, they go my man, Sakata Wakata Gari, but never think, hey, there will be Ambram. He? Amen, oh dear. Hansi Cleopatra. Oh, thank you. Martha Muzori, really say. Hansi and Mrs. 2 said, I would come 500 Manduza. Yes, Rima, my kith, Murisay, my two, hi, how are you? Murisay, my two, teenage star, but I'm 29 scanner, ye pan up, let's support our own, let's have our own, pastor party, papa. It's time to give back to the orphans, Christmas, you know, Kutivajke, wo, Shukuita over my van, wo, or Shukuita over my vana, Saka, ya. Tionguva yacho don't cry at you. Right. Lorraine, how are you? Selena, Tariro, Cynthia Foya, how are you? Louisa, how are you? What do you say? What would I say? Louisa, now I show up what you want. You don't take a desire when you come here. Put on Chipoti, Ranchiba, but and then more. She won't. Ha! Who get a good carry? I may want to put a good cream or put a good frame, or may want to put frame. Go Uri pome one. We Nikis. Tolakele hands what can't wait mama for Friday. Yes. Memory Jara, how are you, Murora? But say guys, but say Risi. The cat in the shop. Oh, Tanya Papa Shakanaka Shinak is a topic I like here. Wait. Shakan, thank you, 50 stars. Couldn't this joke vane kupishakachi jago? How we about this? Papa, Vita Star Party. I'm not activate the Star Party. Thank you, Savannah Rose. Thank you, 50 stars of our activate the Star Party. Rauya. Beatrice Nyaso Kudunga. Consistency. Thank you, Bethano Bet. Net 20 stars. Bethano Bet. I got the runs 1-2 testing. I got the Friday. Letu. Havaneti. Hi. Havaskumira and Havaskuneta, Sakasa Tiskuneta, when that is Kumira, Ameno Adini when they are Chabuda, Adini when they are Chabuda. Yes, you can Saruza, can guys, Saruza actually say, Itai guys in Chinuzoti 500 Manduza, Tine Takuchi or Tine when Yakuya after this Santika busted abroad, after this thing to Batarian busted abroad. Thank you, Beth. Thank you. And smelling Naoma wig, I and a real bliss. Atima Zivi. And to on tukumaketa because ndiye munhu yakatoitwa pano antika akatopaini saka iwawe unotitaridza mawiga chotoona kuti zvinhu anoita here topfeka vanhu voona tanomada here unogona kutonga wapinda business utoita mari yako. Thank you 40 stars. Thank you guys. Triple star party guys. Titori star party guys. Tine star party guys. Titori star party pana papa. Tine star party pano. Tine star party pana pa yesara 3 minutes. Azuro ba unokuvumira iwe fikiri no rese ndenge ndiripo mai mwana ndechita life every day daily fikiri no rese kuvana asina uzaika ndatora annual days angu ndakuzai ndatora annual days angu angasara saka ndamapedzisa saka ndichange ndiripo ndiripamba izvi ndasanda ndakavata gesa kumuka late kuita kumuka kuzvi12 anuko. Thank you Brenda Ampofu. Thank you Azuro been practicing ndevele aiwa zvinoita handei guys handei toda kusvika pa anze want a week like that. Antozivi vari kupe mawigi vagarira mari munoziva. Vari kupe mawigi vagarira mari mufungi. Azilale takatomera vanhu vakatomera chimeli pamuromo. Kukatora meli unorira ka. Ukatora inini unorira. Ukangoti meli unotorira. Ukatora mamazita unogona kusarira. Asi ukangoti meli aiwa unorira. Unotorira. Saka
unongozona zvimwe zvatonaka ndezvechibalance so aiwa busted abroad tinayo after this guys itaiwo muchisa masters. Let's see Egi, how are you? Time to masters guys tiri pa 2 minutes aichadozari zvayo moita muchita after 3 tadzika kubasa. Nemusa Friday tinotangana 2 dzekunoko munowana tiripo vanhu vanenge vachisikangaliza nekutamba zvavo music tinenge tiripo. Hanzi murikugadzira kwevadoi sha wangu pakaipa tongokwevavo koti study asikani undisiro zvikwako pejirayo mbiya mulambo zvakaoma techingokwevavo dovi tiri pano kuzvo tingagodiko techingochinjana madhaidzi achingosikangalaiza achingoti mwa vokwirawo vosikangalaiza vamwe vokwirawo tichingoenda takadaro tichasikangalaiza toga tichiridza music. vana Amanda varipo ese Amanda vana Amanda varipo vachikwira vachirova jive motopfeka tumashotsi Amanda nemuso Friday muchikia jive pano munenge muchikia jive pano hazvinzwa ka Amanda hanzi ya off today kusvikira neFriday ndingona matazidi vakatobatanidza weekend vakabva vangondipa 52 days ndibva vangondita mutange neMonday tichingoita 7 days anowana tingoita 7 days ndingona mata kudaro. Precious wati zvinombotadzisa vanhu kuti vakude nekuti kwai vataura kuti kudini kuno vari kutowedzera asombona kuti tiri kufamba sei tiri kusumuka zvokuti vachitaura busy ropafadzo wakambona especially panotaurwa zvinhu zvekunyeba ropafadzo racho zvarinoita richiuya so rinoita kuuya hariregi hanzoda kuzoipa Lizi unouya aiwa mwese munenge muripo zvemuchihaipa zekuhaipa musi wacho you be hyping the day in question kwanzi yenyu stapa tingaiite mvenge tikanyanya kutaura it becomes too formal techida vanhu vachimbotaurawo Edmo wanga warova how are you. Thank you man, to come and support. Tinenge chimboda kuti vanhu vatambe kavanakiro tikanyanya too formal lenyaya inovaita to like as if we are having our normal day shows. Hanzi nanota ndiripo full time. All right, iripo Chennai, we love you too. Tinenge tiripo haiwa kumira tisikufamba tisikumira tisikutongofamba vachitovhumana kudaro tichitoenda ende hatisi kumira ende hatisitombotarisi takaenda hatisi kutombomira kana tichitoenda vanhu vanotipesa tove neobsession yameli chairo obsession chaiyo asi tatozvijaira handitika tichimboenda takadaro saka tinenge tiri pabhawa neFriday pano tinenge tiri pabhawa pano Cynthia Foya tinenge tiri pano pabhawa neFriday pano mutikwidza aiwa tinokwidza hako inenge iri patema diaries izvi pane pachitambwa kata zva 500 munudze guys 465 aiwa tosvika izvozvi. Hey Catherine Chinyere, my fellow young sister from Gwelo, how are you? Hanzi you've lost so much weight time sure here Melody aiwa zviri kuita ndikuona usoti zviri kuita hanzi nangu andimiri panotaurwa bit about you vanombomira here vana Satana ava vanhu Precious anambwa kunzoko vanombomira vane achingotaura rega vataure sichingokwira malevhu vachingohumana tichingokwira patakatokwira patakagadzwa hatina kubvuta saka tichinge tichingoenda vachingovukura hazvimbotadzisi kana kulasadza kana kuita anything tichinge tichingoenda mberi hatimiri tinenge tichitoenda kuti tichitorova masikisi tichitoenda vachinyatsa kutiona ndonenge vachisisoka kuti vanyatsa kurwadziwa chaiko vanonyatsotoona vanyatsa kushotwa vanoposta vodzoka kuti vodongorera futi kusvikira vaturutsa chitaka teitiripo 2030 tinenge tiri pano hatina kwatiri kuenda right tave pachii guys tave pachii vabekurasika kuitaly hatizivi because hatina kupiwa feedback saka hatizivi what are you using pimashi takataura 1 takataura 1 anzida amadesino amanza tichakuteedzera here kana tobaya live muchakaona 520 all right ndizvo here kwaindikasadhaisi unodya Jessica but unodya but usadye stereka unoitawo zvekatika sha unoitawo kakati the food handitika unodya because chinongobuda unongoenda kutoilet chonobuda chikafu unodya hako basazonyanyisawo zvekulazimu konde kubva wati chero zvikabuda zvimwe zvinobva zvasarira idyawo zvishoma 458 all right zvakafanana naizvo zvini ndangodya banana 1 chete kubva zvizvo zvandamuka banana 1 chete ndorandadya ndinenge ndichingowa kuguta andiwana 485 hanzi 485 ndinenge ndichingowa kuguta saka ndozodya zvangu time right handi kana tasvika mondiudza guys kana tasvika mondiudza munhu wedu akamirira hanzi kumasikisi kuri woti tichirava zvose tikati kumalive kutoti kumasikisi kutoti kumalive hatisi kumira tiri kuvapepesa vari kufema pepe vari kuhwa pepe vari kuhwa kutsva vachitiona kuda kuhwa kutsva
mandinakidza yasikwachera ndarivona zita ndatisikariziviriro rinasina kuri bloka saka ndarivona ndikati iwe ndiri kurivona sei zita iri sei ndariona kureva kuti hapana kubloka apa rega ndamanya kunotinya ndamanya kunoritinya ndikati rega nditinye yuwi ndikati nebidi we rega nditinye haiwa kana tichadai thank you esnat ne100 stars thank you hanzi munoma mangu indinoma kuseni esari 3 ka1 kuseni esari 3 ka1 right regai ndifana kupai feedback emusikana wekwachigodora handichika imi muchisvika pa500 musikana wekwachigodora ndakafonegwa navachigodora nesuro ndatokanga mawaita hakuwa reizaningikiri thank you esnat ne100 stars nandatokanganwa ndakafonerwa navachigodora nesuro vachigodora vakandifonera vachitaurawo kuti makaonawo here zvikuitikawo chichichi ndikati ndakazviona chiko chikuitika hanzvadzi ndobva vandisanangurirawo saidzi ravo handitika 1 banana zuva rese ndorandajea ndakatoguta tate ndanimbofendi hamona ndobva vandisanangurirawo ndikati saka nyaya yemusikana haufa saka nyaya yemusikana iri kunakidza because vakabva vati no vanga vambove nedzimwe pfungwa handitika ndokubva ndazova chaiwa imimi madi kuti muchidai ndobva vachiita zviya zvatakanga tataura kuti vachiita handitika nonto ari kuona ayo masters ndobva vaita izvozvo saka musikana yaye vakazotaura naye handitika vataura naye ndobva vaifunga kuti vainde nezuro kumba kwachona kwemwana kuyakuya saka vakabata mukadzi womurume wachanzi waEdwin ndobva vabata mukadzi waEdwin kuti mwana ari kupi mukadzi anzi ndobva ahumana asi mwana aripo mupenyu guys ndobva ati mwana ndinaye ndindotochengeta munhu akatiza mwana chichichi apane eji yemwana atoziva kunzi mwana nemakore mangani mainini vakuti mwana ne9 iye mwana ne7 years saka pakanzi mwana uyu sezvari mwana musikana panoda kuti paendwe nemupurisa anoinspekta mwana asati atorwa saka vainda nhasi kuno inspector nemusikana nemupurisa wechikadzi because nezuro panga pasina mupurisa wechikadzi saka mupurisa wechikadzi azenge aripo nhasi saka vari kuinda nhasi kuti vatoenda sandadzwa feedback kuti vasvike kokoko kudi mwana unotariswa kubva vatora mwana saka mwana ari kutorwa guys mwana akutorwa vakatonzi vanenge dzembe dzemwana saka mwana akutorwa mwana akuenda kuna mai vake mwana akuinda kuSouth Africa namai vake saka ndakatomirira feedback kuti zvifambe vachigodora takutovabatsirawo kuti varegister zvokuti vaite private handika after vandiudza I am helping him kuti vaite private vaite nyaya idzi vakazvimiririra vachimirirawo side rechivanhu nekuyananisa nekubatsirawo dzimba dzevanhu nemacommunities vakamirira kuchivanhu handichimaona nekuti vanda zvechivanhu handichi munhu kumadzishe saka ndakuvabatsirawo kuseri kuti vakwanise kuti vaite zvokuregister vaite vakazviprivate zvisina mazita emadzishe mukati zvisingazonetsi saka vari kuvabatsira neumwe munhu ari kuZimbabwe kokoko kuti vakwanise kuita zvinhu zvavo vakazvimirira asi ndakabva ndavaudza kuti iko zvinezvi munenge makwanisa kuti mukadedzwa kwagutuko munotoenda mukadedzwa asi kana maendai munozozivawo kuti kune kwamunenge masvika munosvikirawo kwamambo ikoko mopira mambo kana pari zvamunozobhadharisawo zvokwamambo ipai mambo zvinhu zvake imozotorawo zvenyu ende musatange nekudhura ndakavaudza kuti munenge muchitanga brand saka mutange nekutora maprize ari exorbitant because vanotiza itai kuti mutadza muri kuseva community kwete kuti muri kuitira mari hanimona saka takanzwisana stereki zvokuti vakasachinja zvatakataura nchivaudza vanoramba vari mugwara vanogona kutoenda kure but vakazochinjawo handizoziviwo saka takangowirana ndikati itirai kuti mumbosevha vanhu musamhanyire kuti misire kuminde mumanye kumberi stereki that's not legal simile that is stepping on the chief's ground this judgment won't be legal no hamusi kundinzwisisa you are not understanding me you didn't understand what I said I said we are now helping him to go private meaning avachashandi kwamambo vakuita zvinhu zvavo vakazvimirira semunhu wonje semudhara ndakatovaudza kuti even zita rekuti headman riya vanotochinja takatochinja zita nokuti avachaiti zvekwamambo handitika vava kuita kana muyananisi chigodora zita rekuti muyananisi chigodora kana kuti kudini vachatsvaga zita rinovasuta handiti then voita private sezvakaita tafadzwa chidawa was a CID handika kuzeti RP but akabuda akanoita private handika akuita zvinhu zvake achibata vanhu kudaro anotoenda navo kuzeti RP ikoko saka ivo vachigodora vanenge vasingasamiriri zvokuti nokuti apa zvavanga vachiita vanga vachienda nemajurisdiction but now vanogona kudedzwa kana kubulawayo kunzi kwaita kesi kumariseve ekubulawayo uyai votoenda vari munhu akadedzwa vari kana kuti sekuru chigodora muyananisi vari vatorwa vari kuenda ikoko handika vonosvika vonotiudza chifu ndapindawo mudunhu renyu handi tauya kundadedzwa kuno basa rangu rakamira rakadai kune vandidedza mumba mavo vane nyaya yakati handitika mambo kana nyaya yaitwa
kana kune mambo kune muripo wachifu uya wamambo vanotobhadhira muripo wamambo voita zvavo kuti vakazvimiririra sezvinoita ana mai chisamba so andika saka headman zita iri rinenge risisipo zvokuti headman panenge pasisipo sina because ivo havachashandi kwa chief uko ende havachashandi ikoko. Yes, sezvakaita tafadzwa chidawa. That's what we are trying. Vanenge vakuzvimiririra. Handimona. So he might not be working kwa Mutare, vanogona kushanda vachitoshanda kune mama province vachidedzwa. Handimona. Isusu tikaita problem panapa toda kuti muinde kumasvingo izvozvi manyai votomanya kumasvingo vonopindira nyaya dzekumasvingo vakatonzi tikuda kuti muinde kugokwe izvozvi manyai votomanya kugokwe vachinopindira nyaya dzekugokwe ndozvavanenge vakuita vakazvimiririra vanenge vanawo ari pamutemo. Yes, mapepa vanenge vanawo ari pamutemo. Saka hapana chinenge chichivastopa. Madzisha anenge akutoziva kuti kune munhu anonzi maybe munyananisi kana ndingopa example munyananisi Chigodora vadedzwa pamhuri yakati antika asi matongero avo ndechivanhu vanotonga nechivanhu havatongi zvatunoita izvo chirungu hani mazviona. Yes, so tikubatsirana ipapo kana tapedza vachazokuudzai. Ndozvatiri kutaura gogo vamishi kuti tiri busy nazvo izvozvo kuti vaite zvinhu negwara antika vafambe negwara pasina kutya zvinhu zvavo zviri pamutemo. Yes, vanenge vava independent. Right. So guys, takupinda panyaya yedu yezuva ranhasi. Regai tifonere munyaya. Guys, pano we don't judge people. No judgment. We listen. We don't judge. Hello. Yes, precious. Kuri sei? Jasira wasora sei right tave pano pa chirongwa. Ndodzima stofu yangu. Andizvo ndikusumuka sumuka. Tave pa chirongwa pano munin'ina wangu. Tonyatsotsanangurigwa uchititsanangurira zvese mafambiro azvo zvakamira sei kusvika tisvike pauri nhasi zvese tiripo zvedu. Right, Sister. Don't kutendea wangu nekuteerera nyaya yangu. Mimi ndakaita wana ndiri mwana mudiki. Ndandapedza zvangu form 4 ndanyora form 4. Ndopa ndaidanana nababa wana wangu ndichiri kuchikoro. Then pandakapedza form 4 patatotanga kugara tese pandaita nhombo yefirst born yangu. Then zvadaro murunenzwa pandaita nhombo yefirst born yangu. Then second born, third born wana wangu ndakangowaita inde gap ye 6 years ndandatone Okay. Munongozivawo zveudiki. But ndongoda hangu kutenda Mwari wana wangu wapei. Okay. Then takazonetsana nababa wewana because tese tandichiri wana wadiki. Tanetsana nababa wewana abva tarambana. Then tarambana kudaro ndakabva ndauya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno kuSouth Africa ndatanga kudi kushanda ndakushanda ndichishandira wana wangu. Baba vakabva wandifikisa waisachengeta wana up to now. Zvizvezvi unotoita wekutomanikidza kuti achengete wana but ma2 cents handiti muri kuona. So ndaingoshandawo ndichingo zvakaoma kudaro ndichingomanejawo kuti wana wadye because aigara kumba naamai wangu. Then ndakabva ndazosangana. Guys, haisi foni yenyu here kuno kuti unyatsovanzwa zvakanaka dzinenge foni dzenyu hanzi havasi kutaurisa foni yavo itori loud kudaro dzinenge foni dzenyu idzo guys. Imi muri kuti ngavataurisa inenge foni yenyu. Right, endera mberapo. Then ndakazobva ndasanganawo nemunhu wandakasangana naye. Kubva pandakasiyana nababa wana wangu handina kumboita relationship sinele. Ndaingofokasa kuti dai ndaita sei ndachengeta wana because ndaingoziva kuti varume ndozvavari
unhu hwawo zvinonetsa. So ndaingofokasa kuti kamari kadiki kandendi nako rega ndingoditende zvekuti ndichengete wana wangu. Patasaka nemunhu wandakasangana naye ndobva takudanana munhu yanga ari muno muSouth Africa. Tadanana sikira takugara tese. Aindibatsirawo kubhadhara rendi nekudya. Ininiwo mari yangu ndandakwanisa kuti yese ikauyawo iri shoma kudaro ndokavhawo mafizi ewana nekutengawo chikafu kuwana. Then murume uyo akazotanga manje kundiratidza matrue colors ake. Akutora advantage yekuti anondibhadharira rendi nekuti anonditengera chikafu. Akutanga kuhura ndichitombata rendi yededhi nemagirlfriend. But waiti ukamubata anongoya achiti sorry. Achiti sorry but zvakaoma. Handidi kunyepa. Kuti inini wacho ndibude ndimusiye ndaibva ndatanga kufunga nhamo yangu. Pamwe pacho mabasa ainetsa, pamwe unobuda basa wobva wafunga kuti ko ndikabuda basa ndichazodii. Handiti ndongoramba ndakabatirira zvekuti zvine zvitombori zvekupusiswa zesmeli muri kuona. Zvadaro izvo nguva yeCovid ndakabva ndapererwa hangu nebasa. Ndapererwa nebasa ndandine kamari kangu kadika ndandinako ndaimanaged kuenda kuJoburg ndatanga kutengesa muhodha vandakutengesa hangu zvinhu ndiri pamba. So ndaione umwe munhu wandaiziyana naye munhu musikana. So inini exit plan ndandakuda kubuda but exit plan ndandisina. Kuti ndoendepi handina hama around kwandoenda kwacho ndekupi kwaunotanga kuti ndakurelocata ndotsvaga futi basa ndotsvaga imba ndoendepi. So musikana uyu ndaingotaura naye tichitaura naye ndamubvunza kuti ashamwari uri kumbozvigonawo sei. So aingondihwanzira achindihwanzira kuzodzimara ini ndaingoti pese pandaonawo kana inonzi status yake ndaitomubvunza kuti iwe nditaurire kana uri kumbozvifambisa sei, uri kuzvigona sei. Vaazonditaura chokwadi kuti asha ini ndodai ndogara kuPretoria so ndinotoita zvekutengesa mwiri. Kana uchida unoita sei unongondiudza ndokubatsira. So inini zvakandiremera zvisinei because zvinhu zvandandisati ndakamboita muupenyu hwangu. Ndakakura ndiri munhu aienda kuchechi kupa kwedu. So handinombobvira ndakati kunyange kuenjoya teenage. Even baba wewana wangu munhu wekuti ndakangodananawo naye ndobva tatotanga kutogara tese yanga itongori first boyfriend. So zvakandiremera. Ndobva ndambogara. Baba zoya imwe pfungwa futi nekuda kwekuti murume uyo aihura. Ndikabva ndati abheka ndibuda hangu ndiita sei ndiende. Ndinongoenda ndonotangirawo ikoko kune musikana iye. Ndoonoti zviri kufamba sei eziwo mundarelocata chini kwandiri kugara. Adaro izvo zvisinei ndabva ndamuudza musikana kuti andafunga kuuya zvikanzi iribo. Ndobva ndaenda. Nekwandaigara it's province to province kuenda kuPretoria ikoko. Ndaenda ndasvika. Handaona mashandirwo achanoitwa hazvina kundibata mushe zvisinei ndobva ndadzoka. Ndofunga ndakangoita tumazuva tushoma. Ndobva ndazvitadza. Uyo ari kundifonera achindikumbira regere kuti dzoka. Ndabva ndafunga ndikati ndakudzokera ini. Izvi handizvigoni. Ndabva ndadzoka futi kumba. Ndadzoka kumba munhu haana kuchinja. Angangoramba iri ngoma ndiyo. Zvaaita izvozvo akangoita anongokuti sorry. But wotongoona pamwe pacho unenge uchiudzonzi shamwari iwe kana uchidawo kuita zvauda kuita ita. Inini ndiri kushandisa mupipi wangu so ita zvawada kuita. But unenge wakufunga kuti munhu anenge achiuya kuti urare naye nekondomu munhu haapfumi anoramba. Handiti muri kuona chandaingoita ndaenda ndichinobayiwa dhepo
re3 months riya pese pandabaiwa dheko ndaibva ndatesta HIV ndichiona ndiri right zvangu. But unyange ukatesta sismeli chinongokuinga chirwere because you are not preventing. So ndakazofunga plan ndikati munhu uyu pese paanditsamwisira bheta nditi paanonditsamwisira ndidzokere kuya kwandakamboenda kuya. Saka panga kungoti pese paanditsamwisira sisimela akarara wasimomba mangwana makuseni ndaingobuda ndakabata kabhegi kangu ndoenda kuya kumusikana uya ndosvika ndoshanda. Ipapo ndakungoti hamhenu chauya ndosvika ndoshanda. Iye akatanga kundinyengerera achiti dzoka kumba, ndodzoka kumba. But ndaitodzoka nditori nekamari kangu. Yanga nguva yeCovid yai. But yanga yakupera zvayo COVID. Pese panditsamwisira ndofunga zvaiitika kana kuti pa3 months zvaigona kana kuitika kana ka2 yoti ndaigona kubuda. Ndabuda kudaro ndonoita kana 10 days kana 12 days ndodzoka kumba. Pa12 days dzodzo dzandotodzoka kumba nditori nekamari kakasvina. Zvakazoita zvichindipinda muropa nekuda kwesituation yangu. Handiti but zvaisandinakidza. Ndaingoita nekuda kwekuti handino kwekuenda, handina hama, mabasa acho handisi kuawana, pekugara pacho handina pekugara pekuti ndokwanisawo kubhadhara rendi ndichengeta vana vari kumusha. Ndakabva ndangoti watofikisana tiri mumba imomo. But chinhu chandaiavoida ikoko kwandaienda ndaisa pachikomba kana nhamba yangu yefoni because aibata foni yangu. So hapana munhu wandaipa nhamba dzangu dzefoni. Ndaingoti madhiri atiri kuita iwaye ngatingoite madhiri zviperere kupi zviperere mune. Zvazodaro izvo zvakaramba zvichiitika kuzodzimara pane pamwe paakanditsamwisa. Then pamwe ndakangoti ndakuenda handichadi. Ndakanga ndazvipira kuti handichadi, rega ndine ndoshande mari yangu ndozotsvaga mari, nditsvage mari yekuti ndihaye mota ndoye nditore zvinhu zvangu ndiende ndinogare kuPretoria ikoko. Then ndaenda kuya I think ndakagara mwedzi nehafu ndiriko ndichishamba sismeli. Apa ungatojaira manje? Apa wazingi watojaira manje system? Ungatozojaira system manje? Ipapa ndajaira manje sismeli zvapo. Ndakutoona kuti ndopandingatoraramire panapa. Plus nekuti munhu wokuhura kwaanenge achiita sismeli munhu unenge uri kumuda, hausi kuda kuti uintroduce vana kune varume wakawanda. Apa unenge uchitowo maybe munhu achachinja but munhu kuchinja hachinji. Then ndaenda I think ndakashanda 1 month nehafu sismeli, ndakareza mari yangu yanga yakawanda. Ndaishanda sismeli zvekuti ndandisina nguva yekutamba kana ndiri kushanda ndiri mubhawa ndaishanda. So ndareza iye ndopaindinyengerera akutuma hama dzake bhozi. Akanga akatondintrodusa kuhama dzake. Saka kushanda pamuri kuti kana mai pamunenge muri mubhawa mamusina nguva yekutamba maishanda, maigona kubuda nemari usiku? Usiku ndaibuda nemari sismeli. Ndaigona kubuda kana kuti madhezi achiwaya anga ari madhezi. I think COVID yanga 2022 COVID yanga yapera ndizvo. Yanga isati yazopera but yanga yapera. Yanga isoma ndikwaiva necurfew. So kwaiva necurfew. So baba vaikurudzwa kuvhara but ndaikwanisa kana kubuda something like 800-900 per night. All right. Apa munenge maita nevanhu vangani? Vanenge vakawanda sismeli. Hautombokwanisi kuvaverenga but
kungoti iwe unwe zvaienderana nekuti iwe wapinda nguva ipai mubhawa macho. Ini nangu ndaindiri munhu wekuti ndaisakwanisa kukasika kupinda, ndaida zvepanguva yekuzorora nditi. So madhays iwayo I think COVID yanga yapera. Ndakuremember COVID yanga yapera madhays iwayo. January, I think it was January 2022. Ndichizobva ikoko naFebruary, I think yanga yapera because ndichiremember kuti ndaipinda mubhawa zvemasikati then ndozobuda zvekuma 11-12. Ndaitobuda ngurisati ravharwa, but mari yandaibuda nayo ndaibuda ndiri kuma1000 point. So mamune pekuloja maidi kana mabata client maita sei mangoenda pachikona. Taitogara akangataura hangu kutaura taitogara ipapo, taitova nemarooms ataibhadhara penight. So ndaibata mari sismate, ndaibata mari yekuma1000 point. Apa pandataura zve8 yanga ichiri nguva yeCovid kuine curfew. So ndakabva ikoko ndine mari sismate yandakabva nayo yanga yakawanda. Then iye andinyengerera kuti tidzoke kuma, ndikati alright, let me go back. But mari yangu yandawana ndakwenda hangu noite business. Ndakabva ndadzoka ndabva ndamunyepera kuti ndapiwa mari nehanzvadzi yangu, saka ndiri kufunga kudai handichabvaura hangu business randakaplana kuita vanhu vanozotisi. Ndakabva ndatenga zvinhu zvangu zvendaida kuitisa business nemariyo, because mariyo yanga itori kuma 40 something thousand. Ndatenga sismeli zvinhu zvangu ndabva ndatanga kuita business yangu. Iye aindisapota, but he was supporting me not financially. Munhu aingonditsvagirawo zvaainditsvagira achichi, munongoziva. Ndobva ndatanga hangu kuita zvebusiness riya, but munongoziva muno kana uri foreigner zvinonetsa. So ndakabva ndaishaya pekunyadzoshandira pakanaka. Then ndakabva ndabroka, but kubroka hangu kwandakaita handina obvious zvinhu zvangu zvekushandisa ndahandinazvo. Paingodiwa capital, iye aisakwanisa kundipa capital. Then shiri nemuriro wayo airegedzi. Iye aitawo zvaanoita. Inini wakanditsamwisa sisi akafuna simomba, ndaibva ndangobudawo. Kuenda kupi kuya kwandakajaira. Kana nditori ikokoko ndaisadaira foni yake ndinoignore kusvikira ndakuzoti ndakuda kudzokera kumba, ndopandotanga kudaira foni yake. Matinenge tiri asi pamunenge mazodzokera kumba paya madzokera kumba kumurume wenyu paya, feeling panenge achizosvika anenge ada kurara nemika yaitovepo here? Maitozonakirwa naye here? Hapana, handapanga pasisina sismeli because munhu akanga atondirwadzisa kudhara. Plus nechibasa ichochi sismeli hapana kuti munhu unozotaura kuti hanzi ndichaita mafeelings. Ameno vanhu vanosiyana, but inini anenge apedzwa mafeelings nevanhu. Handenda asina kana feeling nemurume, handiri kunyepa. Handisina kana, ndaingozongoitawo naizvo zvekungonyepedzera zviya. Iye aitozviona kuti ndiri kumanidzira, akatombonditi chichine, ndikati nekutiwo zvaunoita bvazobhuka cancelling, tichibva taenda kucancelling, but ndaingopretendawo. So zvaudaro izvo ndakaramba ndichingoita hangu zvandaita smeli, ndichichengeta vana vangu, ndichitenga zvinhu zvangu sesmeli zvebusiness, ndichiwedzera. Aim yangu yanga iri yekungoti dai murume wayo achinja, then ininiwo ndiita sei ndizoonawo pekuti ndiite business rangu pakanaka. That was my aim.
ndichichengeta vana vangu sisimeli, vana vangu vanga vari vana vangu vakagara zvakanaka nechibasa ichochi. Handisi kuti ndiri kuzvirumbidza, but ndo chinouya ndakanga ndatoona kutoti ndo iri kutondibatsira. But murume iyo ndiye akanga akaita kuti ndiite zvinhu izvozvizvi. So zvakazoitika last year akabva ataura nyaya yekuti ndaunotora vana vangu here ndigare nevana vangu. Ndakabva ndaramba ndikati ngatitange taenda kupi kuZimbabwe. Ndaneta nekuchaya mapoto handichadi, but tawirirana paya munhu akabva azongondichinjira. Andichinjira kudaro ini ndakabva ndamuti handichamunyengereri sisimeli. Zvese zvaanenge ada kuita nyange akandituka handichambomunyengereri. Ndaneta nekutambudzwa naye, plus kuZimbabwe kwacho haasi kuda kuenda. Saka ndoita seada kuti ndimunyengerere kuti tiende kuZimbabwe. Ndatsvaga mota yangu sisimeli, ndandine mari yangu, ndatsvaga mota yangu, bva ndatuta zvinhu zvangu sisimeli. Ndaitenga zvinhu sisimeli yangu yemumba chemo. Ndaigona kana kuchinja kana TV kana sofa ndaanenge akatenga nemari iyoyo. Aigona kungosvika ndachinja kana sofa, otonditi zvoni kukowa tochinja sofa chiwirirana. Saka ndakabva ndaita se ndatsvaga mota sisimeli, pandatuta zvinhu zvangu, pandabuda pandaenda kunogara kupi ikoko kwataishandira, but ndakanotsvaga imba yangu, rumu yangu. Ndaenda ndakamudza ndikati handichadi zvekugara newe, ndaneta nekubika mapoto. Then akabva atanga kuteera hama dzangu, bva ataura nehanzvadzi yangu akati ndakuita sei, ndakureza mari yekuti ndiende kupi kumusha, munhu wangu ndinomuda chichi. Ndikati zvanzi nehanzvadzi yangu, kana wadaro isusu handisi kuda kuti uzive pari kugara hanzvadzi yedu. Iwe woita zvekureza mari dzako, kana mari yako yakwana toita sei, wochizoona iwe kuti woita sei moenda kupi kumusha. Ndani ndakazongonyengererekawo sisimeli. Ipapo apa aitondipa mari, aitondipa aibatisa inini, but taisaonana. Paazondinyengerera ndibva ndamuratidza kwandaigara. Ndamuratidza kwandaigara, iye aiuyawo maofu. Saka ingotopa anouya maofu achidzokera, ini ndotoendawo kuposto kwangu ndichinoita sisimeli ndichinoshanda. Ndaimunyepera kuti pane pandiri kushanda. Saka pandinoshanda hapadiwi chinyi mafoni, hautombobvunzi kudaira foni. Saka ndaitosucceed, but iye manje zvaimunetsa, muri kuona, zvaimunetsa ende zvaimudya mwoyo neshanje. Bazoitawo zvinhu zvakaita kubasa kwake, vakabva vabatirwa mari here, I think madebts abatirwa mari, ndopakanditi chimbondipawo mari iyoyoyo. Then ndoita sei ndokudzosera ndikwanisawo kupa vana vangu mari nekubhadhara chinyi rendi, nekuti taigara mutauni rendi yacho yaidhura. Ndobva ndamupa chinyi mari iya nekumutrust, ndamupa mari iyo. Then akabva azoti takabva tazogara I think 3 months. Ndione munhu akanyarara hasi kutaura chinhu. That was hasi kutaura chinhu. Ndobva ndazomuti kwauchatauri chinhu nenyaya yemari. Ndobva akabva atoreti handei kupi kubhengi, tinoita stop order. Pataenda kubhengi patanoita stop order yedu ye8,000 rands. So we're planning kuenda kumusha muna September. September iyiwata. So ini ndati ndandakugara ndega, tiringoita zvekushanyirana, tirikuita sei tichitowirirana sisimeli. Nhumbu yakabva yazongobatawo hamene kuti yakabata sei, zvekuti hausi kugara nemunhu unenge uri uchimbokanganwa kumwa mapiritsi pamwe uchita unyuka. Nhumbu bva yabata sisimeli. Saka unoziva sei kuti nhumbu ndeyake? Nani manje sisimeli handidi kukunyeperai. Ini ndandiri munhu wekuti
handi ndaizviziva kuti ndine hore rangu randikugara narumba. Ndakatanga kumwa prep, I think ngane 4 years ndichinwa prep. Handi muri kuona. Ende chihure chandaita Sisimeli handaibvuma kurara nemurume ndisina kondo. Yangu ndiziva kuti ndinonwa prep handaibvuma. Kwa ekudambuka yapa naye anodambuka ya makondo. Anodambuka ndainwa mapiritsi manje. Aitomwa Prep mapiritsi. ndekudzivirira ndwere kana kuti prep ndekudzivirira ushu zvirwere. Sorry. Prep ndekudzivirira chia ise kudzivirira chirwere. Koma Ndikungotaurawo zvangu kuti ndionese kuti zvangandisa. So prep inenge redzira chirwere dzimwe nhumbu ndaimwa mapiritsi. So ndaiti kana dai ndikamwa mapiritsi rikatodambuka ndatoudza munhu kuti radambuka. Ini nhangu ndaiwanilakire kusangana nemaklayenti anga aindinzwisisa. So munhu aibva atogona kukupa extra mari yekuti enda unotenge chinyi morning after. Ende ndaitoenda ndichitonyoritenga morning after iroro nyangwe ndichinwa mapiritsi. Nditori kubasa Sisimeli ndaitoita make sure kuti ndiri kutomwa mapiritsi. Ndiri kumba ndokwandaitoita unyope hwekumwa mapiritsi. Muri kuona? So ndipo pakabata nhumbu yacho ndakanga ndatoita 1 week nditori kumba. Iye achizouyawo tichizorara tese. Pandakaitawo find out ndine nhumbu ndakatotenga pregnancy test yaya inoburitsa madays yaya. Ikatondiburitsira madays andakatorara naye iyi. So handina kumboita stress. Ndakatongoziva kuti nhumbu ndeyake. Ndobva ndamuudzawo munhu wangu nekuti apa pese apa munhu wekuti aitopopota kuti wewe haudi kundiitira mwana chichi. Ndikamuudza ndikati ndozviripo. Ndamuudza kudaro haana hake kuda kundiratidza reaction yake kana kuita sei. Akangozvitambira nditi ndobva atodzokera nangu ndibva ndasara. So ndadaro izvo handitori right. Munongoziva nhumbu Sisimeli unorwara. Ndakatanga kurwara pa2nd month. Handichakwanisi kana kuenda kana kuposto kwangu kuya. Ndobva ndazomufonera auya. Akabva auya. Ndikati inini hona ndine wana so. Ende handisi kushanda. Ndotozviziva kuti kana nditori nenhumbu handitoshandi. Handitokwanisi kutoshanda. Ndichitorwara. So ndozvifambisa sei nekuti ndoda kubhadhara rendi. Ndine wana vanenge vachida kudya because wana wangu ndogara nawo vari kuno kuSouth Africa ndakazenge ndawadhora kuZimbabwe. Wana vanenge vachida kudya. So iye akabva ataura nyaya yekuti ndokubhadharira rendi then wana ndokupawo mari yechikafu. But unofanirwa kuita sei kunetsawo baba wacho kuti wakubatsirewo handizozvikwanisa. Ndabva tawirirana baibai pakangosvika chete bhozini ipapo ndakabva ndikati ndiri kufunga hangu kubvisa nhumbu nekuti nouraya vamwe vana nenzara. Iye ndopakati usabvise ndokubatsira. 3 months dzisakwana Sisimeli munhu akatanga kundichinjira. Akutanga kunditaurira wewe waibva iwewe uchienda kunoshanda kwawaishanda handaikuziva. Uri kuona? Aiziva inyuma. Handaisakuziva. Akutanga kutochinja Sisimeli kutoda hameno aim yake kuti anga yekuda kusada kuenda manje kuZimbabwe. Muri kuona? September aswederaka hashadi kuenda kupi kuZimbabwe. Akuziva kuti munhu wangu ndamubata ane nhumbu hapana kwachaenda. Muri kuona? Ipapo ndakatanga kunetseka kuti ndiende kukliniki Sisimeli ndinobvise nhumbu. Kukliniki hazvichaiti nhumbu yange yakupinda 4 months. Apa inini mari yekutiwo ndiende kwadhokta ndakanga ndisina mari Sisimeli.
because mari yandaipiwa yanga ingoperera muchikafu. Even though 4 months doctor anga asingambovhumi. Yeah? Even by 4 months doctor anga asingabvumi. Kuchinja akatanga ndichinjira but mari aindipa. Anga akuita zviya zvekundifixa zviya muri kuona. But ndinini aim yangu yanga yakuti ndingobvise nhumbu zvindibve sisimeli. Zvindibve ndikwanisa kuchengeta vana vangu avo vanochengetwa nani. But zvakaramba nekuda kwekuti ndandisina mari. Ndakazoonawo munhu akazonditumwa mukadzi wandaiwirirana naye. But nhumbu yanga yapa 5 months akanditi ndokupa chenye mari kana wazvipira. But ndakashaya dhokta wacho wekuti ndinoenda kwaari. But akaona maNigerian. Tikati maNigerian ndinofa. Saka waida kutobvisa pa 5 months. Wawazvipira. Ndanda kuda kubvisa. Because akazenga ndikupira pachena. 5 anenge atotanga kutoita munhu kapa. Anga kutotamba, mwana anga kutotamba. Akabva andibudira pachena sisimeli kuti handisi kuenda kuZimbabwe because ndikuri kuchengeterera chinyi wana. Handisi kutombo kuenda kuZimbabwe ikoko. Ndingatozokuende papaya. Muri kuona. Saka ndakangoti no problem. But anga kutonditreata rafu. Achadi kundivhakachira. Inono wacho achadi kana kuti ndimuvhakachire zvataisoita zvakudhara. Ndikada kana kuraiza voice sisimeli ndinotuka. Dai kuri kuti ndinozongusendera mavoice note handinawo ndakamachengeta sisimeli. Ndaituka. Andanga kundituka sisimeli. Kundituka. Waitukwa nechirudzi? Atondodza. Nechizulu, nechirungu, nechizulu. Okay. Then ndakabva ndangozvishingisa. Sisimeli ndikati ndinobvisa zvemanagereni ndinofa handidi. Rega ndingoshingirire but pakaoma sisimeli kuti ufunge kuti wanga uri pa 5 months nguva yacho iyoyoyo. 9 months dzacho dzinosvika rini apa stress. Apa handisi kushanda handina mari. Kuda kuti ndekuti ndinotsvaga basa kwacho sisimeli handikwanisi kana kusumudza 10 liters chaiyo yemvura. Ndinorwadziwa. Ndozvinoita nhumbu dzangu dzese. Ndakangoshingirira sisimeli ndichibva ndagarawo kwandanga ndichingogara. But ndakanyoresa manje kukiriniki iye kwaanogara. Ndakamudza ndikati ndonyoresa kwaunogara ikoko. Because ini ndikarwara usiku undoita sei. Saka ndinongotopa ndinenge ndakuenda kusikero ndouya kwaari. Zvekutomanidzira, zvekutomanidza zvekuti ukauya wabvunzwa kunzi uri kudzokera rini. Hamurari mese? Tatitorari tese akatitoroti handirari nemunhu ane nhumbu. Saka zvinanga chiti mwana iye anokudzwa nani naye Mwari kana asingadi kurara newe. Hanzi handirari nemunhu ane nhumbu. So inini sisimeli ndakabva ndangosiyanawo nazvo. Kana prep yangu ndinomwa every time pandaenda kukiriniki ndinopiwa kaprep. Handimwe ndinongostoka hangu ndikati ndoimwirei prep yacho. Munhu akati haasi kuharari neni. Asati tive nemwe girlfriend? Asati tive nemwe girlfriend? Sisimeli obvious. Anenge atori nayo. And inenge story 1. Inenge story 1 wanenge wakatowanda. So ndakangoti but zvakaoma sisimeli ndiri mujeri manzwa. Uri pamwedzi ngani izvozvi? Izvo zvapa 7 months. Ndakushandira 8. Handisati ndane preparation. Ndikabvunza nyaya yepreparation. Anongonditi ndinotenga. Munoziva vanhu vemunomu vanobhilivha zviya zvekuti preparation munhu anogona kutotenga kana kuti azvara kana kutoti ato pa 9 months. Ndizviripo izvi. Pamwe haikusi kuti izvo muri kunetsana nenyaya yekuti une nhumbu here, pamwe inhumbu iri kuda.
kwekaita nhumbu Smeli, but aisafanwa kundituka Smeli, aifanwa kungondiwenga wake. Pamwe kungondiavoida, just kundiavoida. Haatodi Smeli kana kundiona manzwa. Kana nditori kumba kwake ikoko, you make sure kuti mumba mune chikafu. Iye kana asiri kuenda kubasa anongouya. Ogeza ubva abuda pachari, papa pachari, pakanari. Arara mumba, anenge ari busy nefoni yake. Munhu ozongorara. Mangwana makuseni obuda oenda. Saka panenge achibuda achinda autozivi kuti anenge achindepi? Ndozvizivirepi Smeli kuti anenge achindepi? Kugadzirira saizi yekutsiva chako kuinda kutouchline kwawaita kuya uchigara naye. Aitoziva kuti kuinda kutouchline. Aitozviziva. Ndozvandakazoona. Munhu uyu munhu ini ndoona sekunge munhu uyu akaona kuti kurara naye cheko ndandiri munhu uyo ndandisina mafeelings naye. Bhosi akatanga kunditaura kuti wewe ndairangoshingira kungorara newe, wandaitozvoona kuti kurara neni, which means wanga utori neboyfriend, kunyange iwe vaiti wanga uchienda kubasa kwacheko kwawaienda waisada kuti ndiziwe. Obviously pawaita ikoko pamwe waitogara neumwe munhu. Zvetouchline kana chichizvo anambobvira akazvimenchena. Anomenchena kuti iwe kubasa kwako kwawaishanda waigara neumwe munhu. Saka pawaiuya kwandiri iwe unenge wakatoguta. Saka une hama dzake dzawakambosangana nadzo kana dzawakamboona? Une hama dzake Smeli. Ndaitoziya, ndaitonge ndichitokumi ndaitoenda kumba kwawo. Hama dzake dzinotogara ukwatotogara, but kungoita kwandakaita nhumbu Smeli akatanga kuavoida kuti ndisaende kuhama dzake. Kuhama dzake kwacho nekwatinogara, kwaanogara iye kure, kune distance unotoenda nemota. So kana usina kana mari yekuti akusviki mataxi, mungori mutauni mese, but akusviki mataxi, munongozwa kutauni akusviki mataxi haya. Kutoti mwengu uchida kuti wakatobata 140 yetimalanda, hakuna boat, kunokukwatogara, hakuna boat, hakuna maboat. So avoida kuti ndisatomboende kana kuna mai wake kana ndisatombotaurikana nasisi wake. Saka ini ndakangoti arega ndingosiyane nazvo, ndingozvigarire. Inini wacho handina hama iri padhuze kuti ndinoudzawo. Saka munhu ari kutoita advantage neizvozvo. Saka ndakanga mazuva apera etimeti ndakanga ndaita pfungwa yekuti ndakuenda hangu kumasocial workers, ndinoita sei ndiende ndinyoresa hangu mwana adoptwe, because inini ndakanga ndisiri ready. Muri kuona? Saka masocial workers akatobvuma urikuda tonosiya mwana iwowo? Ndozvandakanga ndafunga Smeli. Ndozvandakanga ndafunga. Iye handiti Smeli haachengeti mwana. Munhu anotoshanda basa rake rakanaka, anotoshanda mugavhimende. Ko unongozvara kaopa kana mai vake vapenyu? Mai vake vapenyu, but mai vake havadi nonsense. That's the problem. But ivo vanokuziva muzukuru wavo unongonosiyawo. Pane kuti upe munhu ainde nemwana wausingaziva zviti. Hazviti zvina kutopa mai vake. Beta kutopa mai vake. Vachengese zvachikuziva. Shakira. Yakuno. Zvina kutopa mai vake vachengete. Pane kuti upe munhu ainde, unozomudemba mwana ainda atogara masocial service, unozomuwanepi? Unenge wapererwa Smeli, because chinondipa stress wamwe wana Smeli kuti izvezvi zvinhu ndikasununguka mwana wacho ndakabva unenge wasununguka Smeli, hautangi nekungoti ndakuenda kubasa Smeli. Zvinhu zvangu zvebusiness ndinazvo zveSmeli, but handina capital. Unenge uchipiwa but chero ivo vana vako vachati kudini, vari kuziva kuti une nhumbu, vari kuona nenhumbu, then jiki mwana havachamuoni azvago, uchavati ndakaisepi mwana? Ndandakungoti ndinongovaudzawo chokwadi kuti ndakaita give up mwana.
haiwe kola hazviiti chengeta mwana hazviiti apa une 3 uyu ndowechi4 andi and it's very hard kumba kunani kumusha kumusha kuna mai wangu izvozvi mai wangu ndinisisiveli ndaita chengeta kubva mei handizivi kana kuvafonera kana kudii I think wakaita pamai vako sezvo vanga vari penyu pamadi wakasiya wakagara wangosiya vana variko waingoenda kunosiya futi mwana ikoko wombogara uri kuna mai kuti mwana aite kuma 3-4 months wobva wadzoka hako zvekubasa sezvo uchigona kushanda kutosiya mwana kuna mai ndo challenge because mai wangu womunhu sisinele kuti antoriwo nechirwerewo chaainacho cheshuga muri kuona kuti wendo tunonomusiyira mutoro zvinotonetsa saka murume yakambotaura nevekama wako here anoti kuti inini ndimbofona kana sindiri vatete vako ndimbonzwa plani yake kuti ari kuda chii ndinokupai nhamba dzake ndimbomwisa pakona kuti haana preparation. Saka what is your plan achinga zvakozi wakamitisa kwedu izvi zvachibvumirwi uri kuchengeta here mukadzi because mukadzi akutofona kunoko akuda kutozviuraya nenyaya dzako. I've never called you, you don't know me, but uyu munhu mwana wehanzvadzi yangu ndiri vateteni. Saka ndipe nhamba undinyorere nezita rako chaicho rekuteerere pashow handika nezita rake ndimufonere nditaure naye ndimbomuti mbijana tione kuti haufa. Send ama details ese papa iwe unopinda mu comment section, send ama details tuone kuti zvakamira sei ndimufonere. Ndikatimbona pamwe angatobvuma kuti angatotenga preparation nemari yacho. Toda kunzwa kuti chero kazvara ari kudecide kuita sei. Inini sisineli kanyaya yepreparation kandioni sedambudziko. Dambudziko sisiri pakuti shuwaire sineri ndinosvika 9 months mai wangu haazivi, hama dzangu hadzizivi kuti ndine nhumba handina pekutangira. Izvozvo hazvizvokuti izvo kutaura chokwadi hazvizvokuti ungambofunga panguva ino unotori nemabigger problems to think of than izvozvo. Vanongozohwa kuti une mwana, vanongozonzwa kuti une mwana ika une vamwe 3-1 vanongozonzwawo kuti une mwana. It's not like uri wena mudika and it's not like you are a virgin kai kuti vanoti virgin rero azita mwana. Uri munhu akambopinda mumba. Ndikuzvinzwisisa sisineli ndiri kutaurira iye kuti hana yake hairowiwo here. Varume here ndiya varume hauona mwana uya panachara nyaya dzekutoti adoita vana 7 mumba imomo kutoita 30 years harimo no sendi no senti arimo imomo varume. Vana 3 akavaita ari pamurume wake. Hanonchiti guys ndikamarriage yangu ndadiwo ndagara ndine murume wangu zvizongobhaja wave nevana 3. Vana 3 havasi problem because akavaita ari pamurume. Problem ndeiyi yakatakura izvozvi ndo dambudziko mwana uyu nokuti ndiye une baba handimaona vari kuita mateta ya esai. Varume havakendengi kola chiisa ndingikiri madetails pasi ndifone asi South African anozviwanepi? South African uyu hauye kumaZimbabwe saka 21 pana chavanomboona. Ndizame kukupai nhamba dzake kunoti anoibatiri foni yacho. Isatione kana kuti ufone ipapo undiedhi ndiri pakoti ese kuti ndafonera vatete vangu ava ingomuedha pako. Vatete vangu vari kuvava nenyaya yemimba ikumusha uko hakuna kumira zvakanaka. Izvezvi zvapo manje hapo amboenda kune mabrothers ake saka ndanichida kutanga ndaona kuti anokwanisa handiona sekunga haakwanisi kuibata foni yacho because izvezvi pane meeting yawaenda nemabrothers ake saka handizozivi kuti anokwanisa kuidaira anokwanisa kutaura here. But we wouldn't know if we don't try. We wouldn't know if we don't try. Sorry? Hatizozivi kana tisina kuzama. Alright.
isasemkaka kuita black coffee. Let's try. Kana abata kana asina wana Jacob's cooking Mrs. Spoon yakaoma dzinooma coffees. Dona undipe ma details. Regaiti muota ndikudi guys, at least ngaiti timbo wakutada kuzorora rini because tinotoda mari yerora. Ndiripo update yezuro yega ndakati zvoniwa titosangana mangwanana 1 so ndapinda mutown muno ndofunga 5 minutes to 1 ndope ndatanga wafonera chiwaudzwa kuti ndichida waudzwa kuti ndapinda mutown wanga wasorobata phone then yazobatwa kuma past 1 ne1 vanoshandidzana navo vakati vari mumeeting vanokufonera ibheki so from 1 kusvika izvozvi it's now past 5 havasoresponda macalls angu havasi kudaira ndandakangogara mutown tichimirira kuti titarisira kuti maybe vachandifonera bheki ndatombodzama kufona but havasi kubata foni havasi kudaira even mamessages havasi kudaira saka ndosoziva maybe vachingori mumeeting yavo kana kuti handichazivi kuti ava ndivachigodora vari kunzi vanga vati chivhara dhoini mfara close the doors ndinoizinengetsva kunema catering close the door ndivachigodora vari kunzi vanga vati ndimire mutaoni saka havana kunge vauya naivedio kwari kuzvifambisa seko vachigodora ndostarake guys, that we listen, we don't judge. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Vachigodora vari kunzi vari kumitinga. Tozviziva takabva pachigaro. Tozviziva. Ndakamirira matiro akakwana. Ipi Mrs. Meli muno chingofona moti jiko handizivuti moti chi because obviously muchafona muchamenjena zita rangu ipapapa iye wacho zita rake ndine vamwe vanhu vanondiziva futi ipapapa vanogona kutomuziva munhu iyeye handichazivi kuti ndoita sei handichazivi kuti ndoita imimi chingofonai handiti sisimeli mongotaura imimi kuti mwana wesista yangu and else tangai maisa kana message mongoti hai Jerry anonzi Jerry tangai mangoisa message then mozofona Shani anobva ndibvunza kuti mwana wenyanja dzenyu anonzi ani ndobva ndapinda bisi mwana black tea nainodzinga kuzoopena right anonzi Jerry ini ndinonzi Mike donzi
right ise message tione uthini uphindele ya ita double tick kayithi tinzwe mina ngise UK so you aunt wakhe ngibe ngithi ngifuna ukuthi caca ngawe kancane Oh yeah, amazing, but you can talk. Singakhuluma Hi man, so hi Khabi Mkhwenyana ngicela ukubuza njengoba usisi sakakhulelwe and uzothola umntwana akusudala ngibe ngicela ukubuza ama plans because lapha ekhaya vele bayabuza ukuthi kuzohamba kanjani kwenzakalani mina angazi lutho vele kade ngikhuluma naye ngimbuza wathi naye vele akakwazi lutho wanika izinamba yakho ukuthi ngikhulume lawe so ngathi hayi Mkhwenyana ithi ngikhulume la ngizwe ukuthi ama plans anjani. Okay, so right, okay. I can talk now. Yeah. Okay, sisters. Yebo buti. La ana Maka is pregnant. Yebo. Maki is pregnant and whoever doesn't care about their kids. Ebo. So I'm the only one who's struggling here. Okay. One of my sisters. Yes, ngiyabona. What the abantwana bakhe ngonje naye ngonza konke. I'm the only one ngiwani so. All right. So angikhona ukuthi ngibeke imali mina. Why do so? Ubaba bakabo bonke abantwana nemali ifanele ngesipesa macrates. Isikhathi sabantwana bakhe. Okay. Yabo. No ngiyakuzwisisa. Sisuela kimi ngiyabona. All right. So namanje my sister le every month and you pregnant akasebenzi. Akasebenzi. 4,000 rand kumele ngibhaye rent ngibhadala rent esekunda. Sekunda khona abantwana bakhe. But I'm paying rent, I don't mind. Paying rent ngiyasacrifice ukudla yabo. Ngiyazama by all means. Okay. So now mina manje tight kakhulu Nkosi yami. All right. I nambe ngisho ngiye ezini. Kala ukuthi abantu bavashe nami because uma ke sibantwana bakhe akabonje bababo. And manje vele siyastruggle so yithi. And nina stress uma bebe abantwana ne. Uba stressed. Bese nami yabo ngiyazama la ngizama khona even last year December yabona ngiyakayikhala ngiyazama but ngikhipa imali no my sister. All right. Zero. And I'm the one who's working 000 so. Yabona manje endlini. Fikile endlini. Yabo bena ngibudget ukuthi ish yabo okay since ngiwani yabo. Let me eat this lamaqanda nani lapha endlini yabo anginandaba. Lapho ukuthi ngine ukuthi uma adelive yabo then bese nala deliver umntwana seyakhona. Sengonke umntwana then I'm starting saving. Because now I have my own kids. Okay. Not 3 abantwana. All right. Do you know that? All right. Three kids. Yeah, one of my sisters. So i-pleasure ukuthi okay imali benginayo ne imali ukuthenga besithi siyobe ngithethe ibekele ukuthi lobola. So when I was alone ngayikhuza ukuthi hayi man why don't I buy a car? I deserve to have a car yabo. Yeah. One of my sisters, I don't have a car. Then I did buy a car. We did save that. Then I checked the money, all the money, I bought a car. It's better if I have a car. If I want to drive to Zim, I can drive. Yes. Yeah, so, and she's very, sensitive. We are theta there. We are theta, all right. Yeah, we are theta there. Yeah, when even Mama I'm telling you to pregnant.
akamtshela yiyo vele iyo into inye into vele kade ngikhuluma le wangitshela she was just telling me ukuthi now like people at home, they don't know anything. Now I'm pregnant, but you know me as an auntie, I cannot listen to one side of the story. That's why I say, you know what, I've never spoken to your boyfriend, but for now I'm very much willing. Give me the number, I'll speak to him and hear his side of the story. Now that you're telling me something, and it's very understandable what you are telling me, to say utakekile kunzima kuwe ukuthi there are 3 kids inside the house and you also have your own 3 kids. That means you've got 6 kids, you children, you people, you are paying rentals, and you are alone. I understand. I'm alone. Okay, so I wanted to ask you a question, Mkwenyana. I try my best to make it right. So I want to ask a question, Mkwenyana. Manje wena nje sikhuluma siyi-2 vele la mina 2 hours I'm the auntie, so you are free to tell me anything that you want so that we can compromise the situation, right? As it is right now, ngiyabona ukuthi you are ukaqekile vele. So what do you think can be the best of the situation? What do you think can be the best? Oh, I can't hear you now. Okay, I am saying, can you hear me now? Yes, I am saying when njengoba sikhuluma siyi-2 laphana auntie, njengo auntie, as an auntie you are free to tell me anything, just like the way Margaret is free to tell me anything, right? How do you think can be the best now on a situation, because you are the only one, there are 6 kids, you are paying rent, food. What do you think can be the best situation right now, so that maybe we try to compromise on that one? I mean, my plan is I just need time, Okay. Because there's no reasoning when I need time to save money again. Okay. Back to say, and when I'm working, I'm permanent. There's that thing now which say I withdraw my pension age. So I was planning with on March. I'm going to Zim just to my market with on board. Yep. Okay. Just go to Spanish, if you mean because I don't have much. And when my sister, if you want to pay Lobwana, Lobwana comes from the heart. Yeah, true. But when uyamthanda ne? But when uyamthanda umuntu wakho, uyamthanda umuntu wakho. Ngiyamthanda kakhulu Margaret. Okay, so kuthi recently uyakhuluma ke ngiya-understand mhlawumbe break mara very ish nakakhuluma nami unokhuluma izinto ezingethayo angabuki ukuthi mina naye sikupha angisho ukuthi ngondla abantwana bakhe mina why no asasebenza loku-right nami bengi-assista ngasistart. Yeah. Now she's not working, I'm alone vele nje yabo. Yeah, ngiyakuzwa Mkhwenyana. Hayi, yende uyazi ukuthi ngifuna uku-appreciate the way ukhuluma ngakho, because ukhuluma kahle and uyabonisana vele ukuthi uyamthanda lo muntu. I-problem nje ukuthi kwamanje vele kuse tight because of le situation yeyikhona, but umuntu wakho uyamthanda and ufuna ukumshada ukukhipha ilobola. Hayi nami vele sengiyathaba manje, sengiyavuya laphana. So but i-preparation manje ngizwe akhala vele ngokuthi preparation ayikho uzoyithenga nini? Okay, enye into eyenzekile sister na unona mina uthole vele I was in debt okay, trying to fix my life now. All right. So then yes, now if you are owing 70,000 it takes long to pay, and then you're owing a loan check and stuff. My life is like that, so I'm trying to fix my life. At the same time, I mean, I don't mind the like eating kanda and pap. I don't mind. You don't mind I'm working eating pap and eggs? But Yeah, as long as markets are right, exactly. Manje mawusithi Mkhwenyana, mawusithi abantwana bakhe manje thina vele isinto sasekhaya vele sithi abantwana bethu. Andithi wena vele umthole nabantwana naye ukutholile ulabantwana. So labantwana benu vele bonke. Yeah, bethu bantwana bonke. The problem is the main problem is baba ukhona. Oh, so wena kahle wena ukhala ngokuthi ubaba lo kumele ancede abantwana bakhe. Yeah. Okay. My parents they are my parents now. Okay. And even if the family is not helping me. No ngiyakuzwa. If they were helping me, but abantwana bamakhaya balande abantwana eZimbabwe sibalande boyi-2 sabalahla beza ePitori mina naye I was there sana abantwana first time
sabalanda sawabeka isekhunda kuba wabo bamtshela ngathi yazini labantwana bayahlupheka le bafunele indaba bahlale bona sibabhadale irent yabo abangala yena ngiyazi ukuthi lapho wena mama ne the more asikhesa ngabantwana nami ngiyajasekho because endina kubunandi yabona yebo now sengize ngendlela sekungayo manje okay manje sikho right ngoba manje kuyathetha ama-grade and ama-grade nakathetha base ngimphendula mina ngikhuluma kube-purity yabo because ngisuke ngibona ukuthi ngisho ukuthi lo muntu lona futhi appreciate more mina akayiboni i-effort engenzayo I'm broke now because of the kids abantwana bami vele abantwana bami the situation yami ngiyakuzwa so ufuna ukuthi idinga isikhathi noma ukuthi ngiyikhulume ngiyakuzwa kodwa ngizamile ukuphela imali vele bengithi ekhathini sebele imali hayi ngiyovela eZimbabwe manje ngabo time man ngithatha imali ngiyilahla yabo angile moto mina yabona instead ukuthi uhambe ngebhasi ithi ngithenge isikorokoro sami ngize uzidrivele uzihambele ekhaya kuzoba nomntwana manje yebo umntwana ufuna ukuhamba ekona lapha emotweni ikho lokho vele hayi ngiyakuzwa lapho hayi ngiyakuzwa I'm sure nawe uyayithabela vele yano manje inye into vele kade ekhala nayo ukuthi ngikubuze uthi yena vele uyamshothesa embedeni these days uthi wena uthi awusafuni ukulala naye njengoba upregnant so uyazi nawe ukuthi umfazi manje pregnant kumele umntwana kumele ayenze umntwana akhule okay mama yazi mina pesa 696 la naye okay then mina umuntu mina myself yes wena you I don't angikhoni ukulala nomuntu ophek okay because every time mangilala nomuntu ophek ngiyacabanga nangifaka lapha ukuthi kunomntwana la into le isukela ngqondo lapha so vele bonke bomamantana bami ba pregnant bengilala lapha all right angikhoni kuba lesikhathi lesokuthi yabona ngikhona ukuthi ngihlale naye let's say yabo sengisibambene yangiba lapho ngizokhona but kuba sometimes angikhoni vele ukuthi ngilale nomuntu because so ngicabanga ukuthi kunomntwana phakathi yabo but lo mntwana lo uyayifuna ivitamin esiyeka babakhe ngimnikile yona it's enough now it's enough okay it's enough now uzoyithola my sister all right uthi magrezi ngiyamlahla mina ngimlahla emagrezi magrezi ngiyamthanda uma umntanda ngambanje futhi sizoba nomntwana seyithuka yabo okay so mina ngicela ukuthi umcele ukuthi yabo manje ne unomntwana mina ngiyasebenza mama ne uthi umagrezi nangathola umntwana nangakwatile yabo nangakwatile ngishela ama-truckers nangithola umntwana ngizomshiya umntwana ngabe ngiyosebenza ngisebenza labantwana laba engibasebenzelayo manje yena ushiya muphi umntwana kimi mina ngizobenza umntwana omncane isona newborn so mina nje ngindoda meme all right umntwana uzongishiyela umntwana ngithini so into evele ngifuna kumele ngiyilungise mina njengo auntie is ukuthi ubaba walo bantwana naye acontribute something nalo bantwana lapha right yebo mama all right next 40 rand 30 rand okay something nyana no ngiyakuzwa lapho ngiyakuzwa so i-preparation izoyithenga nini sekaduze nokubeletha i-preparation that's why ngisakhona ukulana usakasekuselelela kancane ukuthi alona abele January or February ngitsho i-preparation impahla zomntwana hayi so ngiyithenga manje ngolona ngoba November December ngiyabona all right no all right athenge newborn noma mina 600 rand zeziningi impahla zomntwana mabhayi lokubalekile ukuthi aphume yeah uma le yapha lo sisters vele ku plan yami no uqinisile mkhwenyana uqinisile hayi ngiyabonga ngesikhathi sakho mkhwenyana ithi nje mina njengo auntie ngibuyele emuva
hayi ikhona yikho vele ithi ngibuyele emuva ngiyozama ukulungisa le abantwana vele ukuthi sizame ukuyilungisa at least bakhiphe okuncane nyana. Yeah, wena mama yazi inkinga le. Ngicela inkinga le mama iwane. Ubaba ngesikhathi anga contribute. Ngisibila nginaye. Ngiyabona ukuthi umuntu akekho right. Akabi right. Yebo. Yabo endlini akusabi right sekala stress yabo. Yeah, kana vele u-stressed. Mina ngingeni lapho phela mina kahle mina ngingeni lapho. Yebo. Mina ngithanda ngidala noMargaret. uMargaret njengoba abantwana bakhe abasheli baba abakhona. Nangithi Margaret khona ngithi khona hamba ngama-social worker, go to the social workers. Labo bazomsorta out. Uzobuya awodle umntwana. Athi hayi baba ama-social worker yabo. Bese phela sengathi uyamprotect yabo. Manje akukho right nawe ukuthi ufile kanjalo, akukho right vele. Akukho right ukuthi ufile kanjalo. Hayi ithi ngizama ukuyilungisa mina. Ithi ngizama ukuyilungisa uzokutshela uMargaret oro mani ngawazi ukukhuluma because ipreg yakho iyakuyenza futhi antu uyawazi ukuthi umfazi mani pregnant vele sometimes niyaqhabana every day endlini. Niqhabane too much kungena lutho. Into encane vele seniyalwa. So ngizokukhuluma mina ngizobuya ngefeedback. Mina ngiyabonga Hayi alright ngiyabonga mkhwenyana ngiyabonga. Nami ngiyafisa ukuthi ngifike ngibone mama wakhe. Yebo naye vele umama wakhe uyafisa ukubona vele. Yebo hayi mina nami emalobolo ngizobe ngikhona. Ngizobuya ngizoyehla khona le down nje yes. Ngizama kona ukuthi maybe next year yabo. Next year by post vele ngihamba phela ngihamba naye ne. Uzozama I'm telling you ne ayikenzekanga ne but masihamba sekhaya uzofuna ukuthi sihambe nabantwana bakhe. Who will pay those money abantwana bakhe? Then phambili futhi I'm supposed to pay something to share something from mama. Yabo mina ngicatshangela mangihamba ngihamba naye mina naye phela noma nomntwana. Ukuhamba sonke then who's going to provide? Alright. Akukho right akuna ndaba ngiyakuzwa buthi ithi ngibuyele emuva ngiyokhuluma la yena then sizame ukusova le indaba le then sizobuya ku. Okay awubuye kimi ngitshele ukuthi hayi ngiyabuya alright buthi ngiyabonga mkhwenyana. Alright. Sharp. Zvimwe solvika so guys tinongozvisova. Imiwana kwanzi ndimuni mudelete live inodelete kwewai. Unless muri kumanya kuzvikona kuinda kunotaura makuwa. Isusu we are trying to help our own sister pano zvake zvifambe negwara. We will do the same to you for you as well. Hatina live yatinodelete but we are just trying to zvokutofamba negwara so things are moving. And then mukatera zvokutaurwa ka mukatera zvokutaurwa ka andimaona ari kutaura zvinhu zvinowisika. Hi dear, right. I think wanzwa ende shamwari une munhu kwaye. Haiwa kana wangu. Kana dear, kana precious. Munhu wako anokuda. I asked all the questions, right? And my diaries can be witnesses. Munhu anotokuda. But actually point inonzwisisika. Now inini satete sasisimeli bawaya kwaari. Ndoda kuti tichigadzirisana newe. Anditika because uyu munhu anokuda. Yes chihure uri kuchiona wakachiona anditika iwe wakaitawo zvawakaita anditi hatisi kuti tikujustify edu chihure chake anditika asiwo tikuda kuzama kuti panyaya yekuti wangone doubt kuti munhu anokuda because munhu yanokuda munhu uyataura ega kuti ndinoda kutonoroora ndandakaplana zvemari zvawataura azvitaura pano kuti tanga tine mari yanga tinayo anditika titoda kunoroora but ndakafunga kuti kune mwana ari kuuya ende zvakare tikuda kuzoenda kuZimbabwe ndokwira mabhazi mwana ndobva ndatenga mota. Imagine handizivi but ataura zvese izvozvo. Zvikanzi iko zvino problem yekundibata ndeyekuti ndine vana vangu 3. Magane vana vake 3. Anditi baba vevana ava havana kana contribution kana 30 rand yavanoisa saka vana vese vakatasana neni. Handimaona. Ende iwewe hanzi wakandiwana ndine chikwereti. Handizivi. Hanzi wakaona ndichitry kufixa life yangu. Antiona ndichitozama ndiri muzvikwereti.
saka padaipushawo zvikwereti iko zvino izvi ndobva ndatora vana vakauya kuPretoria, vana vauya handitika, and then iko zvino zvitakuzama kuti ndoda kunoroora, saka ndoda kuti ndiunganidze mari. Akati by March noti ndotoshuwirawo kuti ndine nona mai yake, handisi kuda kugara nemunhu uyu ndisi kuziva vabereki vake. Ndikatomubvunza unomuda here, handowani. Akati ndinotomuda ende ndakatomirira mimba kuti mwana wangu azvarwe. Handika because chapwa iko zvino inini matauro aita iye atoti I don't mind kuti ndidye sadza nemazai, handitika ati papu nemakanda, handiti ndichifikisa life yangu kuti ndikwanise kuunganidza mari izvi. Handi ndikati preparation, akati ndiri kuwana bonus yangu because munhu ari kunozvara muna January, ndoda kutenga kupera kwemwedzi iwoyu nepana December pachamupa mari yekuti aite. So my sister, handidi kunyepera wangu, une munhu ari kuda zvako zvokuti umhanye kagara ipapo. Munhu ada kunoroora, handisvika munhu anokuda, munhu ari kura stress, usata stress because stress yekuti ndoda kupa mwana nda kudini aitobudi. Chengeta mwana wako yeye pamwe ndo panotone breakthrough yako. Hauna need yekunopa masisha wekazi mwana. Handi maproblem I know ndozi zati wajera soft life iwe. Wajera tukadai wobata mari ochinja masofa, ukadai wobata mari ochinja TV, but mari ine season mningina wangu. Mari ine season. Pane season yekuti unobata mari, pane season yekuti mari inotisa zvokuti noti wakaroiwa usina. Panguva ino une nhumbu, handika imwe nhumbu cheshe inodzinga mari. Sezvinoita dzimwe nhumbu dzokuti dzinogona kuti musarwe, murwe kana kuti musarwe. Handiwazviona. It's just a season. Ukabereka mwana everything will go back to normal. Handiwazviona. So nyaya iripo ndeyekuti baba vemwana iwo sei vasiri kuda kuchengeta vana. Kwanzi ndinoti ndikataura ndinofila ngori kuprotecta baba. Ndo zvaataura. Saka handiziviwo yokusati kwakuti reason yekuti baba vari kunzi varimo mudhuze imomo havasi kuchengeta vana ndei. Sisinaiti munozoti tinouya pano paFacebook nyaya dzakasiyana nzena baba vasingachengeti mwana. Yes. Unenge waneta Sisineti nekutaura. Ndakazoenda kuZimbabwe ndikanotora wana, ndakatombomuramwira wana wakagara namai wake asingatochengeti wana wacho. Mai wacho akauya akaramwira wana kuna mai wangu. Ina ndikazoenda kumusha ndikanotora chinyi wana nekuda kuti mama wangu achirwara. Saka pamwe pacho Sisineti unenge waneta. Manzwa. Alright. Murume uyu, alright, ngatidaiso Precious, ngatidaiso. Murume yane mukadzi here baba vevana? Aiwa, ana mukadzi. Ndokumbira umbonipa namba ndimbotaura naye. Let's balance kwese. Ndipe ndimbomufaya. Izvezvi Sisineti handinisi kunyepera. Zvakafanana neipapa pandanichiona hangu comment section yange ichiti ndandiri kuda kukupai nhamba dzaiye uyu. Handina kuramba Sisineti but tatangotaura nyaya yekuti no, siyana necomment section. Siyana necomment section, but now watozoziva zvawanga wasingazivi kuti unodiwa. Watozoziva zvawanga wasingazivi kuti unodiwa. And wanga kuda kuita decision iri wrong. Dei tisina kufonera murume uyu, you were going to go ahead with that decision. Sezvawaida kuita kubvisa nhumbi ine 5 months. So by us calling murume wako uyu, abva ataura zviri pamwoyo. Saka iwewe nhasi uchave settled. Nyangwe neni ndatovewo settled. Because I know kuti ari kuronga chii. Inini Sisineti handina kutaura kuti munhu uyu handidi kana kuti ndataura inini kuti akandichinjira Sisineti. Manzwa. Reason yake ndichinjira last minute. Reason yake akandichinjira nekundituka Sisineti apa ndakazvitakura handina unyope inini Sisineti. Aiwa, kutukana chinzwa. Pakutukana inhumbu inogona kudaro. Antiwazviona kuvengana chako chako. Ndamubvunza nyaya yekusarira mesi akati ini ndine ndichifila sekuti mune mwana anditora rini mukadzi chero vana vakadzi vandakaita navo vana vanozviziva. Handika. So that one ndangu understand kuti kune varume vanenge vari sensitive just like that. Antiona. So but wanga wava kudata decision kuti uda no give up mwana kaiwewe. Wanga uda no give up mwana. Nei Sisineti ndanga ndakunoita decision iyoyo. Nekuda kwekuti iye anga achinditaurira Sisineti inini ndanga ndisina maplans Sisineti ekuti ndiite mwana wechi4. But iwe uri kunzi uyatetisana iwe kwanzi unopopota. Hanzi unopopotawo Precious. Hanzi unopopota. Ndanga ndakatsamwa Sisineti, ndanga ndakatsamwa nekuti iye haana kundibudira pachena. Noti akanga ainayo but yanga yakuita maproblems. So mari akabva atora mari ndokubva achinja mota. Anti muri kuona. It's not like mota akanga asina, yakanga isingachafambi yanga iri kumpa maproblems.
but iye dai akangondiudza mune zvakanaka kuti aona ndiri kufunga kudai then kana wasununguka next year tobva taizoita sei toenda kuzimbabwe haana kukwanisa kudaro sisimeti akandipindukira nekutanga kundipopotera kundiavoida kuti ndisamubvunze nenyaya yekuenda kuzimbabwe murikuona akatanga kundituka apa ipapo ndairwara sisimeri iye namanje sisimeri I'm not okay nyangwe dai vanhu vakati ndinoda soft life inini sisimeri ndinoshanda ende zvechihure zvanditombozvida aiwa soft life unogona kuida kauchi unogona kutoita uchizvishandiraka iwe sha soft life uchizvishandira unotoita ini ndotoita soft life ndichizvishandira ini nditozanei kuita soft life ifi ndichizvishandira ndinozvizvanotoda kutodla nguva yandotoda plus vabaningachana nichingoda kuti soft life haiitwe chete kuti unoda kuchengetwa unogona kuita uchizvishandira uchita soft life but nyaya iripo ndekuti nini ndanchitikana nezvaaigona wandipa namba yababa vevana ava ndimbomirawo ini sambuya kana kuti sani ndimbonyatsovaudzirira izvezvizvi sisimelika baba vevana vanguka ndakatovapina sisimeli because last month iye Jerry akabva andichiwo ndakakuti endera baba wako kuma-social workers adaro inini handina kuramba sisimeli but ndakaona kuti ndiri kutopedza nguva yangu murikuona kune vamwe vana baba vevana sisimeli kuti munhu anenge ari kutokufikisa kuti wakambondisirei handiti murikuona nyaya yacho ndo zviripo saka ndakaona kuti kuenda kuma-social workers kupedza nguva ende iye aitaura nyaya yekuti December ndiri kuenda kuzimbabwe kunogara kuzimbabwe zvachose saka ndakabva ndangoona kuti ndiri kuwesta chinyi time yangu but so last month iye Jerry akabva andibhadharira rendi chete achibva ataura nyaya yekuti handisi kukupa mari yechikafu ubvunza baba vevana wako chikafu ndakaita stress sisimeli ndopandakachienda yegwari ndikamuti ndaakumbounza vana ndaakumbounza vana mu1 room mako imomo maunogara akabva atoona sisimeli kuti nyaya yacho yaoma so kubva ipapo anondipa ndinongoti vana munongofona kana paine chamuri kuda otumira mufonera tumari tushoma itwototwari kupa vana sisimeli saka ari kutomboburisa asi iwewe so precious so iwe uri kutaongosharonge munhu asingatomboburisi kana kasi precious ka iko zvinova kutotaura kuti avana vakafona kunombotobuda chisamchimwe something ng'ana so sisimeli kumashure kwesoko sisimeli anga asingachengeti iye wangu saka uri kuudza here uyu mkwenyana kuti kuri kumbobuda chisamething nyana ndinomuudza but iye munhu wekuti haazvibhilivhi plus but asaunda kunge usingamudzi because haana kumbotaura mari yakawanda ataura kuti chero akaburitsa 30 rand zvayo kana 40 rand chaiyo handiona adaro so meaning aiwa Doris hatisi kufona inga chokwadi chiringobuda wani chabuda chokwadi togofonerei ataura kuti baba vevana vakuunza mari ataura baba vevana vari kuunza something tatisiri kuziva isu takasina kutaura anga achiita sekuti baba vevana havasi kuburitsa handi saka tatogofonerei baba vevana vari kuunza something kuvana vavo izvezvizvi zviri nani sisimeli kana nezuro akatotengera mwana calculator ye400 rand ndakatomutaura kuti ndakuunza vana mu1 room imomo muri kuunzwa saka mari yechingwa Jerry niyo mari yandopiwa neuzvo handiti sisimeri meli munongoziva kuti muSouth Africa zvinhu zvakwira ukapiwa 2000 rand sisimeri kuti utenge grocery rinopedza mwedzi uchatenga mamain sisimeri uchasara usina mari yechingwa pamwe uchatenga muriwo last maybe for 2 weeks uchasara usina mari uchada mari yematomatoes nechi saka ndinoti mari yandopiwa neuyu ndotengera vana chinyi mamain ndowandotenga then chingwa muriwo kana washotawo nezvimwe mariwo dzinenge dzichidiwa nevana kuchikoro ndinongovataura kuti fonerai baba wenyu izvo zvino zviri nani sisimeri handisi kumureverera handisi kuita sei but ndinototenda Mwari because zviri nani now pazosvika patatichida tazodzikama manje because murume wako anga achitaura nyaya ye30 rand saka nachitaura nyaya ye30 rand kuti at least ngaape vana kana 30 rand kureva kuti hapana chinenge chibuda dei aitoziva tunopiwa 400 haimbozvitaura hausi kumuudza saka iwe munin'ina wangu rega tikuudze zvinovaka anditika hatisi auhuye pano tikuputsi
handiti toda kuti uchengetedze imba yako nemunhu usiye zvetouchline handiti ugare nemunhu wawagara naye anokuda handiti iwe paanouya chimuudza chokwadi handiti kana wanga usina kumuudza paya chitaura kana kuti vatete vaya vakufonera vafonera baba handika vatumira 400 kuti angoziva kuti panobuda kana 20 rand chete chero musi vanobudisa futi 50 rand muzoti baba vaya vatumira mwana wavo vana vavo 50 rand ndoyandatengawo mapotatoes aya tiri kudyisa nawo sadza pano nhasi aiwa kuzviziva sisinelika ari kuzviziva but kuti now communication yedu it's broken handiti muri kukona kuzviziva ari kuzviziva because iye anotozviziva kuti mari yechikafu yaanondipaka sisineti hailasti but iye ndakatomuudzawo iriyo paakataura pacho kuti handisi kukupa mari yechikafu chichi ndikati izvozvi zviri nani ari kutengawo muriwo ari kutengawo chakati but iye wacho akatozongondipa futi mari ndikatotengera futi chiwana chikafu futi muri kuona ari kuzviziva but munhu wekuti angajaira kuziva kuti uyu baba vanongo hapana chakawanoita and munhu uya akabva aenda futi bva anohwanda futi nekuti hachaendi kuzimbabwe akati ndikuchengeta chinyiwana kuzviziva obviously anozviziva because mari iyoya anondipa hailasti for mwedzi but uri kuunderstandawo here kuti iye hanawo mari munhu 1 ende makawanda zvakamumomotera. Do you understand that? inini sisineli kukutaurira chokwadi pamberi pamwari kukutaurira chokwadi pamberi pamwari sisineli I appreciate zvese zvaari kuita I appreciate sisineli but chinhu chiri kundirwadza for now handiti kuti munhu uyo akatadza kuziva kuti munhu wangu izvozvizvi akazvitakura handiti but akatanga kutaura zvimwe zvinhu zvaiitika kumashure sisineli izvo zvinongoitwa kola izvi hatisi kuzvijustify hedu but aiwa zvatisi kuzvijustify kola but varume vanongotaura zvinhu zvokumashure mukangotukana zvatongoitawo isi vakadzi kuti paya usakanga moti wakazonditira wakandichita nanhingi paya hazviperi ndo zvavanoitawo hazvo I know kuti hazvisi raiti zvakaipa ende unorwadziwa but vanhu chero newe ndo zvaunoitawo chero nesu ndo zvatinoitawo not to justify this but apa ndikutira kukoma mwoyo wako. I'm trying to calm your spirit and your heart down kuti usaramba wakabatirira pakuti akazodai because newe unoitawo izvozvo unotomudzusirawo zvokumashure uchitomuudzawo zvaanotoita but chikuru chiripo ndechekuti mwana wevanhu uyu anozama pamunhu 1 pamunhu anga nezvikwereti pafamily yakura kudai so anozama kuti chikafu akati rent akati chikafu kuti mukwanise kudya iyoyo shoma iyoyo iwo chimanejawo mongoita zvaiko zvino nenyaya yekuti pane nhumbu mongotenga mabasics zviripo ipapo ukapuwa mari papaya 2 kg 5 kg rako rebeans handiona cabbage rako makumba usaviwa kutombodyako zvino for the next 2 months makumba ako ehuku akati wandei handika zvikangano hama zvako zvakati wandei mitsiba yo unotodya maveji ako pasaidi munotodya sadza mazai iwayo ukuziva nhamo yako budget yako because truly speaking it's not like pachikafu sisineli handina kuita problem naindakati mari iyo yaanenge andipa munobhajeta ari kukwanisa kubhadharira wana wangu chini rent I appreciate ende ari kubhadhara nenzira yakazoita nazvo sisineli nandifunga kuti nyangwe dai ndaita zvechihure sisineli ndinomupa mwana asiri wake handipengi zvakadaro sisineli time yandakadiscover sisineli kuti ndane nhumbu ndakatenga clear blue yakandiburitsira kuti 2 weeks plus handiti muri kuona dai inini ndakazviziva sisineli kuti ndakadhauta ndanga ndichienda kukliniki sisineli ndichinobvisa ndaita hangu chitema sisineli ndanobvisa mimba iyoyo kwete kuti ndinopa munhu mimba isiri yake handifi ndakaita zvinhu zvakadaro izvozvo ndakati munhu wandakagarisana naye sisineli almost 7 years this but chakaenda chikunoitika kuti munhu wemadress ende ini ndakapedzisirwa ndaitawo zvechihure nekuda kwekuti munhu uya wekuti ndakanga ndisisina option nekuda kwekuti vana baba vana vangu futi havachengeti vanhu saka aiwa vanochengetawo vanotumirawo mbijana iyoyo no I think mwoyo wako newe wadzikama now that you know kuti zvinhu zvese zvichiri muplan is just that zvimhingamupinyu zviripo zvauri kutiwo futi ndino appreciate kuti anochengeta vana vangu anobhadhara rende anoburitsa uya anenge asara naye chikafu ane vana vake wanenge ada kuchengeta vana vake ane chimota chake anenge ada kudirawo fiwo andiona papei yemunhu 1 I think ari kuzama haiwa hatidi kunyeperana ari kuzama audio yandakakusendera isisineli nezuro ndakataura wandikati ndinozviziva kuti preparation anotenga ndinozviziva
kuziva kuti anotenga. But inini chinhu chandiri kuita waridi vamwe vana ava kuti ndasununguka ndichada kugadha mwana. Iye mari yaanenge achindipa Sisimeli haikwani kuti ndinokuti ndiri kugadha mwana ndakagara. Hongu ndine zvinhu zvebhizinesi but ndine ndichida capital kuti nditange futi chini bhizinesi iroro. Ende ini ndamunhu nditori munhu Sisimeli wekuti ndikungoti kana ndaita mwana enhangu nezvake handichadi. Why? Handichadi Sisimeli aindituka handichadi. Iwe haumutuki? Handinitukini. Kwai unotaurisa singaiti unotuka wani mumba. Kwai uyatitisana wena. Ndinotaura Sisimeli kana paine zvinenge zvaitika zvine zvisina kundifadza like ipapa Sisimeli pekuti taiplana kuenda kuZimbabwe. Haana kundibudira pachena Sisimeli akazondiudza last minute. How do you feel Sisimeli? Last minute kuti handichaendi apa iwe kumba unenge waudza wani. Saka iwe uri kuramira vanhu, hausi kuramira iwe kalife yako. Ukuramira vanhu kuti vanhu vekumusha vaone kuti ndakarogwa nemuzulu wangu. Ndozvauri kungofaitira chete. My sister, let me give you a free advice. Mira ndikuudze mnin'ina wangu, mira ndikuudze. Kunze uko kuri kutonhora hakuna zviriko. Vanhu vari kunze vari kutotsvaga hove, vamwe vacho vazhinji vari kutotsvaga hove kuti vapinde mumamereji navo. Iwe uri kubuda, uchingobuda hapamboiti vhiki munenge matove nemunhu arimo. Ende uchademba, uchizozokera kutachilaini kuyagosafisa vana manje. Because at least uyari kubhadhara renti vana. Handika avari kutodya ipapo. Hongota zvara zvako uri ipapo, uchengeta vana kutanga kushanda, kutsvaga zvokuita uri ipapo. Achibhadhirawo renti, achibhadhirawo uchatengawo chikafu, iwe uchitapinda kune kuside life yenyu yoita better. Zvokuti kwanza ndichamuda kuda kusiya idesiti ndakuisa tenga kumanikidzi, but uchazokana kuri kuti uri honest, uchazondifonera uchindiudza ko one day kuti mai wewe ndakairasa. Alright, Sisimeli ndakunzwa inaita basi. Gara ipapo, murume wako pa izvozvi sadida kuti use message kune murume wako. I want you to put a message to your husband and tell him kuti you know what, I really appreciate everything that you do for me and the kids. From the bottom of my heart, I want you to know that I appreciate you. Can you please do that message? Undi forward izvozvi ndakuiona. Send a message yo izvozvi pafoni pako. Write it and send. Ndo zvandati chinyora message umuforwardire ugondiforwardira inini ndakuiona. Munyorere izvozvi usati wadona pano, nyora message iyoyo umuforwardire. I really appreciate everything that you do for me and the kids. Honestly, from the bottom of my heart, I want you to know that I appreciate you. Nyora. Alright, ndodo nangu. Kwa message yacho ndozoiona kuti nyora ichinyora undiforwardire message iyoyo. Ndokuforwardire WhatsApp. Yes. And then let's do the right thing. Antika, let's appreciate him from the bottom because he is trying. Deanga tori bango kuZimbabwe chitosiwa mai mwana nenzara nezvo uri mustreet iwe. Deanga ari bango kuZimbabwe de uri mustreet iwe. Ari kuzama muzulucho. Ari kuzama. Saka ngati appreciate tipe vana vevanhu maruva avo vari papenya ari kuzama. Ichakudaro unisendere message iyoyo. Imagine zvati kutaura 3 kids. It's not an asaka vari kumuda kadaro. 3 kids wangu uyu wechi4 ari kungomira mwana vari kungoti no, I still want to do the right thing. Come on guys. Tinenge takutoroya. Ari kuzama mwana uyu. Mukomana ari kuzama. Kana asingazvioni mimba yake magiri kumudaro, but chokwadi chiripo ndechekutika ari kuzama mukomana uyu. Saka nyora message, I want to see the message, right? Alright. Ndakuiona. Right. Guys, dzidzaiwo ku appreciate ana amwe vanhu. Dzidzai ku appreciate. Handimaona. Ari kuzama guys, pa fair chako ari trying. Kuna baba vakuru cheche vari kumba nemhuri yavo vasiri kugona kuita zvikuitwa nemwana uyu nemukomana uyu. Baba vakuru cheche vane zidumbu rakasvika pano nekwamutoko. Vasingagoni kuappreciate mumba mavo kutenga chikafu chekubhadhara rent. Mukadzi ari kupinda bhizi. Uyu ari kutozviita. Guys. Muri sei Sisimeli. Ndiri right. Inangu handina mashoko mazhinji andoda kutaura. Ndanzwa achinzi ndibhishu mubeya wangu, ndaimboriwo bhishu. Ndoda kungomuudzawo mashoko 2 3 kuti shamwari. Ungadako kuchiva kuti wajaira kuchinja masofa nguva nenguva. Asi unonyatsoziva iwewe nemwoyo wako chaizvo kuti kuchibhishu hakuna. Chichiriko. Ukangoera watodarika age yacho yekuti uve uri gusheshe uchitsvaga mari.
kana age iyoyo ikangodarika how many years, how old tizive magushi tigire chiudza vamoti une makore mangani wadarika gusheshe stop age inogura makore mangani ukangoera watova kuma 28 29 zvichiinda hautsisiri gusheshe zvatovharana kuchina saka ngaazive kuti ngaabatisise chaawana ichocho mudzimu haupi kaviri. Ende chandinoda kungotaura zvangu kwaari kungomuudza ndiri kuziva chaizvo kuti mwoyo wake wajaira kuti ndiri kumborara ndaimborara ndakabata 1000 saka 2000 iyoyo yaari kupiwa yegrosari ari kutoona semari shoma chaizvo dai wanga uri umwe munhu wamboshingirira nemari iyoyo. Isusu ndaivemo muchibhishu chaiko ndinotozviziva life iyoyo ndinotoiziva chaizvo but ndava kuno kunze chaiko hakuna chiriko hakuna shamwari. Shingirira ukawana munhu wako anototi anokuda gonyera uri ipapo because hauna mumwe munhu anozokuda. Ukatoona murume anokuda waimboita zvechibhishu ziva kuti munhu iyeye anokuda. Hakuna murume anoda munhu aimboita zvechibhishu. Ukaona wanza atoti ndoda kuroora waimboita zvechibhishu ziva kuti anokuda munhu iyeye. Ndozvandoda kungotaurawo hangu. Thank you very much. At least now achazvitambira coming from another exhibition antoona achazvitambira hake achazvitambira kuti zviri kutaurwa nadi yake antika vakabuda muchibhishu imomo saka anofanira kuti azvitambire ipapapa right. Iyi ndo nyaya yekutanga guys atanga tinayo aiwa appreciation inodiwa anditika mukomana uyu ngagare munin'ina wedu ushu ngagare ipapapo. Inhumbu imwe iri kumudaro nhumbu iri kumufungisa zvakawanda chichididi but after angozvara zvake I think and I hope kuti kwaisisimela hamusisiri gushe handisi gusheshe ini gusheshe rogumira pa28 handiwazva ndogumira pa27 gusheshe rogumira pa27 gusheshe isi tatoema pajero zvetichokuita gusheshe pajero handimaona right. Vari kufona regai timbozona vari kufona. Hello dear. Hello. Hi Sismeli. Yes dear, how are you? I'm okay. Ini mone rangu kola uya achifunga kuti pamwe achavakirwa imba like the other kola last week. No, we are not judging. Yes. We are not judging kola. We are not judging. We are not judging. Not really tying up. We are not judging. We are not doing that. We are not judging. She came here wanting my advices and we helped her get the advice. Kananga nemwe mufungo atidi kumufungira tisikuziva. We are not judging. Right, Sismeli and Finyarara. All right, iripo. Okay. Right. Tinoda kusati guys tinoda kuvakana tidi kuputsana tidi kufungira kuti angazoya achidai angazodai guys we are not here, we are listening and we are not judging. Chokwadi chakanaka. Right. Tinoda kuti amene pana chinhu chotaura here tinoda kupinda pane nyaya yechi2 anditika toda kutaura pane nyaya yechi2 since ndapinda panyaya yechi2 naimi guys imbondiudzai vanhu vari kugara kuCampton Park 4 ways i4 ways ichiko chii chaitika 4 ways guys? What happened is it 4 ways? Chii chaitika guys? What's happening there? Hello Cora. Hello, Mary Makadi. Did I to say? Tiripo ndanzwa kola uyo ari kutaura town yaari kutaura same town yandiri. Kana achibvuma kana muchikwanisa muconnectei neni titaure kuseri ndinzwa kuti ari kuita business beta buda udzoke beta iko zvina nenhumbuka apa ari munhu echifuti kumurwarisa haana business raanokwanisa kuita. Asi ndanzwa kuti ane equipment yekubika. Inini ndine bakery. As you can see, let me show you just to prove. Oh wow, makeke, wow, nice one. Yeah, ndine also equipment. Let me show you. Yes. Vanhu vanowanzoti muri mbavha. You can see I've got this equipment for bakery. So I just want to know
Hapana. Asununguka ngandiconnect, we can work together. Good. Hanti maona manje guys. Zvatoita. Tasemuone. Muhuka matoshanda mose. Iwe wajoita akakola. Tindibata ku WhatsApp ndikupe number. Andika. All right. Ndibata ku WhatsApp. Una WhatsApp number zangu. Ndiuye ku inbox. Guys, isayoka nikiri number mu inbox guys. Because ndanzwa town you mention why the same town and Ripshandira ndi. Aiwa anouya. So we can talk maybe don't go down international. Those are 9 ngota. Anadume munoenda uku munokunetana moenda munoita vhiki muri kumudhiza kubika mascones aya makeke aya munongoita vhiki you talk to him woita vhiki uriko uchivabatsira uchidzidza kubika makeke iwaya antiona then modzokera munoitira business kwenyu simple. Ndoita semakadaro ndasora masara seikola taura yenyu ndanga ndichiti vakoma pana kola uyo wamati hatidi kujaja kana kudini handichita apa nini mati tinoda kuvakana of which kana kuri kuvakana regai vanhu vamupewo mifungo yavo. Aiwa no Kola the lady is pregnant about to give birth, she's already sick. Andika kuti tiite kunge tiri kumujaja kuti wangauya pano kutsvaga mari iwewe tizodai, so no, I'm not allowing that. Zvimwe zvinhu tinotopwanya munhu tisingaoni. Let's talk about that when she's got a baby. All right, okay. So let me just give an advice. Maggie, if you are listening, my sister, learn to appreciate. Murume anokuda, kuna murume waunowana anokuda nevana 3. Agokuchengetera vana vako. Baba vavo varipo vari vapenyu. Ende wewe zvimwe zvinhu zvachona uri kuhwanza usikudza murume chokwadi. Because inini hangu Zulu, I understand everything. Ndawa zvese zvataura. Atotaura kuti chero 20 rand zvayo kuti iyo mari yazoya achiti baba vana vakutengera chakataura kuti chakati murume asi kuzviziva magani kamwe kakunyepa nako ingova munhu ari straight o appreciate ozvonoitirwa nevana vevamwe vanhu. Aiwa ndatenda maita basa kona. Maita basa. Right. Kola makeke andaitinzwe. All right, ndandichiti anouya then ona zvandinoita. Tikanzwanana then maybe toona kuti tingabatsirane sei, since ndanzwa kuti town iri kutaurwa. Inini town iri kutaurwa iyo it's 34 kilometers kubva mandiri, but I supply my products in that town every morning. Sometimes, hold on Kola, sometimes Shumbara is similarly wrong. As an admin, we don't expect that because this all I want to ripa uri sa admin. Shumpress, you're not supposed to put such comments per public to ayakuzodini au yakusotoka kubatsirwa and we have helped you. Help yanga achichaga hana bondiudza ini kuseti ndokumbira mari ati ndoda kubatsirwa tinoita say I feel like giving up my child handichika because zvakamira zvakadai ndoda kunzwawo kune vamwe auya pano akanzwawo kune vamwe saka you telling ye kuti arida kupiwa mari ndimi muri kutokanganisa such tingazviexpecta kune vamwe vanhu mucomment section, but admin team should know the sensitivity of the story, should know impact yazvinoita kune vanhu. You should know semunhu waadmin autofanira kutomhanyira kuenda kumberi kunojaja especially papublic because comment yako munhu wese ndakaitarisa. That's wrong, right? Kola tikuzwisisa saka gaindi number yangu iri kuiswa muyeso comment section anditika imimi munotora comment number mu comment section imo ndibata ku WhatsApp then mandibata ku WhatsApp ndikuipina yakapinwa, sorry ndakuita unpin. Yes, inga yakapinwa done. Let's try to pin it again, right? Moitora number mondibata kuseri then totangira ipapo. Oh, okay, all right. My tabas. Sharp. Right. Anjara ndichitora makozi because muda kutoti muuye kuti muparadze uyu angachipona uyu. I'm not going to allow that. Anditika I'm not going to allow that anymore. Hatisi kuita izvozvo. Anditika atobatsirwa tatete venyika tataura nemurume wake anga achida kugive up mwana, hakuna mwana achagiviwa apo. Anga anedha kuti ndoda kusiya murume, hakuna murume waachasiya. Tatopedza. Ndo help yanga achida aiwana help yake. Tatopedza. So let's go to the next. Saka ndiri kubvunza inini guys ndati ku 4 ways ichiko
ichiko 4 ways guys. Pane mukomana akaurayiwa, pane mukomana akaurayiwa neSaturday Manheru. Is it 4 ways kana kuti Cosmo? Haisi Cosmos. Ndepapi apa guys? Pane mukomana akaurayiwa apa. Ndepapi? Kune vari kuziva nyaya iyi guys, can you please bring information kuseni? Because pabatwa munin'ina wacho futi aenda kupolisi achinoona achida kunoona board. Handika kwanzi chi tiri kuramba views are negative ndo atiri kuramba as it is right now. You should be very considerate. Mukadzi uyu munhu anambotaura zvemani iri muda kutepetsera nyedzo kuti angaida kubatsirwa yewo kutsvagwa yewo. Handika haana kutaura saka views are negative. I can drop hatisi kuda plus 2 munhu anditori nenhumbu iri kutorwara already. Munhu akutorwara already. We are going to have moyo ipapo, right? Good night guys. Vanhu vari kuziva nyaya uko kuEastland ichiko uiko vanataura kuguys uko inyaya yei guys? Chichaitika vari kuziva information nemukomana akaurayiwa nemuswe Saturday Manheru. What happened? Cosmo City. What happened? Kune vane information here? Because ndambobatwa nehama dzachona dzichindiudza kuti munhu akaurayiwa asi chakanetsa kwabatwa futi mumwe munin'ina ainda achitira kuno identify body ndobva zvakatorwa akabvaiswa futi muchitokisi akaurayiwa nevanhu. So pane munhu anonzi akarohwa nevanhu, but from what is being said yanga iri setup, akaseterwa setup iri mapurisa hanzi Cosmo extension 6 kwaLewis. Ndikoko kwaLewis exactly. Ndikoko Catherine. Kuri kunzi akarohwa trap nemapurisa akaroweswa nenikikiri nevanhu vemunikiri vemucommunity. Saka I don't know guys. Vana vedu vekumusha kumoperera kuSA. Be very careful magame amuri kuita. Be very careful. I don't know information kuti ndechokwadi kana kuti ndechiya ndanzwa yekuti vanga vatanga kuningirira vanga vanzi vakomana vakapinda game here. Mukomana let me say mukomana because umwe uyu uchiti hapana evidence kunzanza akapinda mugame, but game rachanga richinvolva mapurisa. Vakaita hasi yawe richinvolva mapurisa handiti. Saka hasili yanga ine kuti vanobva vanobata truck motokari rakatakura chii ndobva vanobata truck. Andimona vabata truck iri adova truck vakabva vatora ranga rine zvinhu zvinowetsa kana mamillions ameno. Saka kuri kunzi mukomana uyu wedu wekurayiwa anga supposed kushayiwa 700,000. Handika vamwe vese vangana vakaita navo basa vakapiwa mari dzavo. Iye pakuda unopiwa 700 kwai ndobva mapurisa yati tinokupa 500,000 ndobva anetsa here kuti aiwa ndida mari yangu yakakwana kwai ndobva vamuisa pamba pamwe mupurisa. Iyi version yandawai ndobva vamudanira pamba pamwe mupurisa ndobva vamusetera trap ndobva vadedzera kuti asokuti paita mbavha pamba mupurisa uyu. Iro riri game ravo ndobva community yauya ndobva yamurova kusvikira afa. Andimona ndobva afa. Saka afa veukama vachinda makuseni kunodini kunoti vanotadzanzi kuti vanotida kukumbira kuidentify body. Munini ndobva svika achibatwa munini wemukomana zvikanzi iwo ndi wakatiza akaita get away nemota, wakatiza nemota. Saka nzi ndo zviri kutaurika. Saka havasi kuziva chokwadi. Saka vauya vehama vachibvunza kuti situation yakadai so pane twasei nokuti ivo vatotyawo kuenda police station vari kuti mapepa vanhu vamira zvakanaka. Saka kutotya kuti hanzi taenda police station hatisviki tichisungwa here. Handimona hanzi hatisviki tichisungwa here. Kuri kunzi kune gonyeti rakarohwa, kune truck rakarohwa, ati truck iri rainvolva polisi. Saka mazviona kune vanhu vasingagari kuSA. Timu yaya inenge chiti Africa visit mazviona ka patokuza kuti mapurisa ekuSA anenge ari mumagame aya. Makuzvinzwisisa nditi mapurisa anga ari mugame. They were in the game. Ndo vanga vatori varidzi vegame. Ndo vaita zati kune truck riri kupfuura pakati nguva dzakati rakatakura kudai kopa kudai gold kudai chii hameno zvaiwetsa mamillions ipapo. Ndobva vatsvaga chii mukomana wokuzabva ndianga ari mastermind. Mukomana wedu wokurawo ndianga ari mastermind akatsvagawo boys dzake kuti dziuye dzishande naye. Vakabudirira kurova game ravo iroro ku12 usiku. Handika vachipedza kubudira game pakushiyana marapa ndobva vamuurayisa kuma12 usiku. Vamurovesa necommunity nobva. Anoona. Saka kazhinji kacho polisi dzekuSA dziri involved mumadhiri. Muchiona chinzi mbavha inotoenda yodzoka.
munhu amunoziva kuti uyu akatoba uyu akauraya munhu zuro anotoenda kutobuda police station kuti angaropa wake kutobuda nekupinda nokuti mapurisa response yaje ndakaimirira message yaje reseti yawe uyu akwanza kunonzi kuOliven ya message yawe yatumira zvishu ya message atumira good girl muningira wangu message yaenda ndaiona atumira message yayi kune murume wake yatodhaputika atumira message mapurisa anenge ari mukati memadhiri emagame azvinzwa kuSAU papachizokudzai kuti kuSouth Africa kuna chinoera chero tiri kuno tichida chedechida tinongokulaiza nawo mapurisa chaunoda uri kuno kunongoitigwa kuna umwe anenge achingohora achingoti tikoko izvozvo tikada kungotumira mapurisa tiri kuno kuchitozora chambanyiwa icho chabatwa icho chikatokandwa muchitokizi ndiri kuno kurora phone call mangwana ndokanda zvangu e-wallet yekuti mboida munomwa doro kanosira kanongwa kari kuita noise ako kanosira kanongwa speed yese ikapera iyi kutongomuregawo semwana wandakambodawo at some point kutongomurega zvedu muSAU mapurisa anenge ari involved guys asati apindura yanga ichinenhikiri saka guys zvakangooma hanzi makutaurisa madha alright mwanangu but it's true it's very true pamwe pachituma kutaura chokwadi kuti zvizikamwa hatidi kuzodaro so saka guys kuSouth Africa uko ameno kana pane information guys kana muine information yamunenge munayo tipewo information guys tipewo information kusejozi lapana kusegoli kune goli yonke insipo iyawasha egoli yonke insipo iyawasha mujonu kwanza mudada nekupachiko Pamela Chamira whatever zvauri kufunga ikoko ndikoko zvakutongofunga ikoko ndikoko ndo nyika inoraramiwa nevanhu ikoko kuSA ndo zvinoitwa ikoko when you live in Rome you do what the Romans does simple zvine kuRome unoita zvokuRome zvako zvokuti munozodada kana munozodini ndo zvinoraramwa ikoko even kuZimbabwe ndo zvinoraramwa kuZimbabwe musati sokuti hamubvi kuZimbabwe hamuzivi zviriko ndo zvitoriko tikada kuruta run away from reality iri paground ndo reality iri paZimbabwe paground whether you like it or not ndo chokwadi chiripo nai tingati kwai muri dada nekuti kwai une choko chomwe kana kuZimbabwe chiriko haundi unotora passport zviri straight hauindi unotora passport zviri straight vanhu vari kuUK havazivi joza ndisaka vachidaro zvako vabevasikana hautore zviri straight uko unotanga watopinda nemakona kuti tiibuda otherwise unotoudzwa kunzi hakuna bepa dololo hakuna bepa rekuita ririko zvaro panhingikiri panhingikiri parodhi block uchipfuura utoudzwa kunzi mota yako haitori haina mareflectors haudariki mirapo unopagara 4 hours wakamirapo kusvika waita the needful whether you like it or not unopagara uchiudzwa kunzi mota yako haina mareflector ukati mareflector lero haiti ndinawo regaiti woudzwa kunzi windi waipa iro harinyatsokuwaipa zvakanaka kusvika waita the needful wozoita saka it's not like zvinhu zvinonzi zvinoshamisa kana kuti zvinhu zvinodini simu ese ndo zviriko sanodzidziswa kuita straight neUK isu guys pafeya zvokwamwari chekucheko guys sezvokunyepa vanhu vanonyepera ndo zvinonetsa takutodzidza kuti kunorarama straight life muno kuti kia kuSAU kungodai kia kungodai sewakia kungodai wabakwa kuSouth Africa kubvunzai vanhu vakuti kune vangani vari kutodheva kuchinguri vakadhiraivha makore namakore vasina kana license kuSAU unongodhiraivha uchingoenda unobatona vaudze zveanyone sidanisile anyone kunosvika ubate bhodha uko unenge wapinda bhizi kunotiva vanhu vasina mapasipoti vanojamba bhodha sei zvamunoiti kwaiye hori corruption vanojamba bhodha sei ko vauye nemumvura kavaya vanouya nemurodhi vakagara mubhasi kudai kwemukutirambidzire kutaura night light nokuti ndo zviri paground ndo zviriko kuti zvinyuwane here asi kana musadaro kutedza kuti muri kuvhunduka zvinhu zvinyuwane zvamunoziva kuense zvinoraramwa daily nekuZimbabwe zvoraramiwa daily isuva anogara zvasvara mwando zvinoraramiwa kuZimbabwe nekuuyu nekuSA kujamba bodha nemubhazi vakati go vagere pasi kudai achitojamba achingova mapurisa achitopinda uchitoinda
wosvikapo wopinda futi muchitoinda ndo zviriko. Right guys, inyaya iri kuitika iyi kuningikiriku kunonzi kuOliven ikokoko kuOliven. Aiwa ku-UK hakuna straight life. Straight life. Brother vari kunzi hanzi vangu vari kuaccuswa kunzi amene mota kuti pari kunzi pane mota yakatiza here mota ndashaya kuti yaizvitiza kwai mota yakatiza ndivo vaidhiraivha. Saka brother hanzi vari kuti handizvisivi havasirivo. Saka inogona kuti setup yakutoroverwa brother animona kuti vakwanisa kudini kuvharidzira nyaya dzavo maporisai animona kuti vanyepere kuvharidzira nyaya dzavo maporisai. Right, handei panyaya yechitu hanzi but UK inozozvinyanya mumwe akazosungirwa hama maoko iyawo yakandipedza iyasimba ndakashaya kuti chii chakaita hanzi nhasi China ndoita chioko muhomwe mapatsi emota zvato waita here Louisa ngaribhotora kuti tigopinda panyaya yechitinotoera. Hello dear. Hi dear. Yes. Ndakaona vanhu vachingobvunza pamalive kuti atizvara wangu wakazodii, ndakutumirai meseji ndokumbira muregere madhayaris muvatenzi. Alright, thank you very much. Alright, muroora watezvara vekuItaly uyo ari kufona uyu muroora watezvara kuItaly regai tiverenge meseji. How are you Sisimeli? Ndini ndinatezvara vangu vakashaka kuItaly vakazongouya vega kaizika vakazongoya vega paZim embassy last week Tuesday. We don't know yet what really happened as we don't want to put him under pressure, but he is all right. Vakatoenda for checkup, all is well. Thank you very much for your help. Kuya kwatakaita palive helped us a lot. Ambassador vakatozoudzwawo nemwana wavo angaona live. Okay, mwana wavo ambassador akaona live. She also listened to your live zvikaisawo pressure kuma high offices pakatotangawo kuita progress. Sorry nekunonoka nekuuya neresponse. We really appreciate you as a family. Varume vedu guys, varume vedu vakangozviomera havo guys, vakazongotuchutuchu paZim basi vakanga vachibvepi asi anyway story for another day. Amene ikoko zvikuru vari safe chero vakadzoka guys. Saka right guys, ndaakukata todzoka nebastard abroad anditika todzoka nebastard abroad padayadis kwai nemurume wangu nezuro pane padaifonegwa usiku nevamwe vanhu vave nenyaya yavo so saka nyaya yacho so akafanira kuzanzi munombohwiririra nyaya dzimwe dzamunomboudzwa so ndozvinokuita padayadis munombodzidza zvakawanda pano munodzidza zvakaoma. Saka guys regai tichi vakanga vabuda magurupu ose kuti vasatsvagwe asi varume so asi mwarika varume vanofarini tisoro nei Mwari muri kuti kudiko chimbozaiva varume vose ngavamboenda kwatafadza vachidawo kudingiriki kuchidawa kubhutu kembuko vaponomanya semasoja vachijamba matai nekuti guys kuzoexita magurupu ekumba guys zvakaoma amen asi guys ndapandafokai munyaya yakamboitika kumashure uku neyaindi kuzeva ndakamboitikwa napana diaries venyu baba guys regai ndikuzeva ndakamboitikwa napana diaries venyu Father diaries amene kuti vakaitei guys taenda kune imwe nzvimbo so taenda kune imwe nzvimbo kuholiday animona taenda kunzvimbo kuholiday aiwa chafara zvakanaka dakatika semunhu anomwa vabuda vaita kupawa kuya kunomwa guys tiri kune imwe nzvimbo kunoenda kuholiday ka ini titori muhotera ndakavata kwaedza kuseni ini munhu handingamuoni guys hana yarova ndikati kuno kwatiri kunoku munhu waindepi asi munhu wabiwa zviri kufamba sei mai mwana kuseni kana kuonekera kuti 10 mai mwana kuenda kubreakfast unoziva kuchidya chikafu chekuhotera chiya buffet ya mai mwana kana kuonekera mai mwana kuma 11 12 mai mwana ndikabva naenda kupolisi
Anomaona tikabvunza kuti polisi iri kupi, ndikaenda kupolisi kunoripota munenge wakagara uchiti munhu afa guys. Unechiti munhu atofa munhu atoda so kuzvi 12 ko guys 1 ko ndatobva kupolisi paya ndati achazivi unenge wapusa manje guys. Mufaro wese wati dhag wapera mai mwana. Munhu utoti unogona kuti munhu atobatwa atofa atodi ameno kune mwe nzvimbo kwamaenda kuya. Ndazodini paya mai mwana kuma past 1 2 ndahwa pa uyu pato ndavhura ndaona chipinda kati muri kubvepi kuzonditwaenda ndarashika kana ingova ndichitenderera usiku wese nei makambozviona zvinhu zvakadaro kuitwa balance mai mwana ndozvangoitawo baba vende shuwa kana vandafunga nyaya iyo pano mai mwana kuti yakazombonakidza here mai mwana takutobura zvipakera yakazombonakidza here ndikiri holiday imi zvakaoma esikani ngori nzashe how are you sega guys anyway ndakukata tobva tapinda kunyaya yedu yechi2 ndapasenda abroad antika battery redu rasara chi 49% ano tinochofa saka ndakukata tobva tapinda munyaya